Yes, what up, what up, what up? This is Kundai. And oh, I'm seeing some of you guys are here. Emily Banda, how are you doing? Tracy Vimbai, how are you, Tracy? Wilma Mandaza, how are you doing? Thank you so much, guys, for your support. And I am so excited today. That's the nyaya yatinotaura nezvayo. Nyaya titombodaisho mutomboiona nyaya yacho. Nyaya yacho ndiyo iyi yandaisa apo. Topic yedu ndiyo iyi. So let's just share the broadcast with friends and family. Azika, what do you think about nyaya dzekurowana bag? What do you think about nyaya dzekurowana bag? We are not going to spend a lot of time here because fone yangu ine moto mushoma. Saka ikange yada kupera moto tichangokata anytime. Saka we are not going to spend a lot of time. So what I would do is I'm gonna put a link manje so that munokwanisa kundiudzawo tidiscuss nyaya dzakadaro idzi. Nyaya dzakadai so right, so ndongosharewo ndosana ndodai so share in my groups, share in your groups, please just share in groups so that someone can also get to see this. Why is that andisikuiona live broadcasting name? Let me see some of the comments as well. Chip Chaora say what is kurovana bag? Okay, kurovana bag kudyana namari yaibara system tazvidai ichinzi hanzi ndakambova musuri kuitidei tazvakaimbatii hanzi asingadyiwe kudidi atiwa azokwanisa kungira system tazvidai nechekuita nyaya dzekudyana namari kudyiwa mari ndokwatotaura totaura nyaya yekudyiwa kwemari kuti munhu akarodza hasha mani ndakambodyiwa mari handisei saka pane nyaya iri kuitika. There was a certain video randaona masikati. I don't know what is happening. Phone yangu iramba kuti ndikwanise kuopena. I'm trying to open this. Ndakona kuti tiri live iri pafacebook. If you're watching, please share with your friends. Hanzi, I think it defies the seriousness of the relationship. Okay, yeah, good. So I'm seeing some of you guys are actually starting to respond. This is Molin Natalia Barazimba. Thank you so much for coming through. Right, we want to talk about this because pane munhu andaona achitaura nezvazvo anonzi Shadaya Taona. I was actually trying to get in touch with Shadaya so that he can come panapa on this channel and tell us what he thinks and give us a lecture about his ideas and his ideologies. Zvaanodzidzisa zvaizvo nezvinhu zvaari kutaura because it's like almost every day is always getting into trouble. Vanhu vachimutuka achimuti hei utaurire zvauri kutaura chichichichi. Saka uri kuona tichika inini zvakaita svika time yandakatanga kuona nhasi ndaona certain video yaanga achitaura achitanzi murume haafaniri kutombopa munhukadzi mari for whatever reason. You should never do that. And I was like, what? And zvinoita kana inga kakupesana nezvatoziva zvatakakura tichiona zvekuti tichiziva kuti vanhu vanorohwa mari ndokwandirikutaura kuti kunonzi kurohwa mari. So I'm sharing this video. I'm sharing this video. Please share with your friends as well. Ndinombosharewo kuti vanhu vauye vakawanda tidiscuss nyaya iyi because inini ndinovhunduka ka vanhu vanovhunduka ka. So we are going to be adding you guys. If you want to be added, I'm going to add you so that you can tell me. You can also share your thoughts panyaya yatutaura nezvayo. Sabuk, how are you? Sabuk Charlesburg, Fortune Kanjanda zviri sei? Tinotenda mapanya. Pane uyaya nezita randisinganyatsogona kuverenga uyaya hanzi Kiara Lovis asandanyatsorigona. Thank you for coming through. Mavis Marange, Pauline Gurure, Joanna Mafundi, Sandra Akosile zviri sei Muzvimwe Nyenge, Maria Mangani, Chip Chaora zviri sei Ruma Mandaza. So thank you so much for coming through, guys. Please share this link with your friends, with thy friends. So I'm just gonna share it. Keep it zero now.
I'm just gonna share this link now. Uzati kuti kachiri pandiri apa ndiri kusangana nezvinhu zvakawanda saka ndiri kuzoseka sezvizvi. Ndozve zvandiri kusangana nazvo zvimwe zvekuti ndiri kuti oh, right. So I'm sharing kupedzira. What? Ona link yacho yabva yauya haisiri. Okay. So let me put a link up. Let me put link rekuinvite if you want to come through. Let me put a link rekuinvite. Hanzi anodyiwa hataure manyepa. Yes, waiziva here. Ndo chaicho yandiri kutaura here. So let me play you an audio. I think zvinogona kubatsira izvezvi kuti munyatsonzwisisa kwandiri kubva nako. Ane audio yandasangana nayo ndoda kuti munzwe. Anonzi like ndonamba kanzi good. Inzai audio yacho iyi. Do not pay your bills. You do not pay any woman's bills who is not your wife. And even if she is your wife, there is no free ride. Yes. So let's get into it. You know, these girls who are always saying bills, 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 bills. Stay away from them. That's a red flag. Immediately get rid of her. She's nothing more but a liability. If a woman can boldly say to you, pay my bills, that woman is a loser. Yes. A real woman should be able to pay her own bills. They are her bills, not yours. She should be able to. I want to tell you something. So this is the audio that I saw. I hope Murvi please tell me. So this is the issue that you are talking about today. He's saying you should never pay her bills. She should be able to afford her own lifestyle. She's supposed to. These women will trick you. They will shame you. You know, a real man is supposed to pay a woman's bills. That's how they shame you into paying their own bills. Now, I want to tell you this. If you make the mistake of paying your bills just once, you set up yourself for failure. She's going to expect you to continue doing that. You're going to have to continue paying a rent, paying a phone bill, paying a car bill, or whatever bill she wants you to pay. You will be paying it. She will now be expecting you to be doing it every single time. Right. So, right. Zvanzi izvo namukoma Shadhaya, murume chaiye haafanirwi kubvuma kubhadhariswa mabills. Handizika? Saka ini ndoda kunzwawo kuti imi munoti chine nyaya yakadai so. Apa patiri kuita kunonzi kudiscuss. Handiti, we are not trying to attack anyone and I'm not attacking anyone. So I'm seeing Tainos. Can I add you, Tainos? Yeah. Tainos, you say. Ibo kuri say ngoma kundai. Aiwa, boom ndara. Pose kuti awa andonakirwa nemavhidhiyo enyu big time. Thank you so much, Ngoma. Amanzi mukundionere karima kachona eshe. Hamusi kuoneka makatobvisa kamera yenyu. Hapatorina kamera, saka mune maofanira kubvumidza browser renyu kuti rishandise kamera. Okay. Vabva vaenda. I am putting a link up. Adika, please let me know. Hi, the Ado show with Ado. Oh, how are you doing? Ado, guys, you need to subscribe to Ado. She has got some very interesting topics she discusses on her channel. You know, I love them. Anzana, Sandra, can you send the link? Okay, I'm sending the link again. Sandra, I'm not sure if you can get through her Facebook. You can try, but I haven't seen, I haven't added anyone from Facebook yet, but you can try. You can try to click on that link. I put a link. And yes, so let me check some of the comments that are coming through from you guys.
hanzi brand bateiwe November donation. Okay, yeah, kana muri Facebook, please send me a message and I'll send you my number. Kana muri kureva kuti connect maybe. So I just want someone who can just come through tongotaura nyaya yacho tombonzwa kuti what do you think about the issue yokuti hanzi hakuna munhu anofanira kubhadharira munhu mabills, munhu ngaazvibhadharire ega. Saka kana munenge muri murelationship, because iye anozati point yake yandanichinzwa anga achiti ukadzimara wangotanga kubhadhara anything chete, it's not supposed to be a transaction kana tikenge tichidanana kana tichiita zvekunakirwa kana kuti kujachurana, because tikuitika njeti nyaya dzacho dziri kusiyana. Hanzi kana ukanga asiri mukadzi wako, handiti kana asiri mukadzi wako, and atozoti even chero ari mukadzi wako, saka zvoreva kuti it's a different story. Kana tautaura nezvekuti mukadzi wako, you don't have to have problems with that. But kana ari musikana wako, kana kuti ari bhebi rako, kana kuti ari side hustle ari side chick kana side nigga, kana kuti you should not pay, you should not give money to that person, because as if you do that unenge waratidza kuti you are a loser. So inini kana ndiri kuita kushamisika nyaya yekundivaraidza iri kundinakidza, ndaswera ndatoita zuva rese ndisina kutomboziva ndichifunga nezvenyaya iyi. How is that even possible? Why would he end up saying that? So I want to see some of the people who can come through so that we can discuss this issue. Hanzi V bread. Hi V bread. Zviri sei Kundi? Ndiri bozese. Yes, you can go ahead. V bread, you can go ahead if you can hear me. Okay, ndazongoitira zvekungopindirawo pabroadcast ndaona muri live. Can you shed more light panyaya iripo in discussion so that at least I can participate as well? Okay. Do you have something, Chawana? You suppose like another device or something? No, it's just the phone. Okay. I don't know why. All right. Nyergunzi, what do you think about in a relationship? Pari tricky Kundi, because zvinoenderanawo nema-terms and conditions relationship yenyu uye kwamuri kuaima kusvika waona, because at times tinoti ndinogona kuti inini ndiri kudanana nemukomana wangu handika, and ndiri kuona kuti the relationship yedu iri kuleader somewhere else, then obviously ipapo ndichitochengetedza maresources because ndiri kutoplana future nemunhu. But pane vamwe vaya vanongoita kunge vari kuda kushandisa munhu. You can easily tell kuti munhu uyu ari kungoda makumbo chete orova oenda. Saka ipapo manje anofanira kubudawo bhegi because ini ndiri kubudawo something. It's a give and take thing. Kwete kungoti zvingoita one side. Iwe unongochibude. Iwe unongochibude. I think something is happening to V-Bread network. Please let me know kana kanga wakwanisa kudzoka. Ina andichanegeri pana vanhu vangachita something is wrong with our network. Okay guys, right, mukunzwa zvataura. Hanzi inini pane ndichibudawo, it has to be haifaniri kuita one sided. And the question yandinayo mind yekuti kana wachiti iwe unenge uchibuda something, inini kana ndichibudisisawo mari, saka iwe ubude iwe. Wozikuitika chete kana tichichachurana, haisi nyaya yekuti nditenge ndinakirwa, tinakirwa tese. Saka kana iri nyaya dzekuti iwe uri kundisota, ini ndiri kukusota, saka ina ndifanira kubuditsawo mari because details. Rimunza Sasan.
Susan, Sasan. Susan. No, it's Sassen. Yes, Susan baba. Abana baba murise. Mukinzere nyaya yatutaura. Aiwa, can you hear me? You can hear me, Andy? Hatiri kunzwa loud and clear. All right, no, cool. No, like you said, it's a good question. My sister Vachitanzi, it's give and take. In I think my first contribution is I think it's very unfortunate kuti women, how can I say? I don't want to sound like I'm attacking women. I don't want to sound like I'm attacking women, but I think it's unfortunate kuti vakadzi how can I say it? Kuti vanoita kunge zvinonzi, for example, when two people have sex and why is it always, it seems as if mukadzi it's the narrative is mukadzi ari kulusa. I don't know if you understand. That's the question exactly. Vanhu vanoiti zvekuti zviite senge inini like mukadzi ari kutoita kuti inini ndibenefite saka iye haasi kubenefita. Why is it like that? Exactly. Because the narrative ndeyekuti hanzi but inini I gave you sex, so it's almost like as if when we had sex you were losing. How you were not losing because it was consensual. Tabvumirana. Tabvumirana. So how can you then say good hands but you had sex with me? It's as if like ndakatora, I didn't take from you because it was consensual. It's not like wangosingade waida. And then going back kune nyaya yedu yatiri kutaura nyaya yamuri kutaura baba yekuti yekurovana begits, it's inobata pakawanda because okay, firstly ngatitarise, I'm sure it from the Bible, I'm not sure about the verses and everything. Women generally, women, they are by nature they are nurturers, and they are nurturers. Women by nature and by nature we are what? Our job is to provide. Zvinhu zvatakakura tichiudzwa is the narrative yatinoziva. Saka I think ndo panobvawo that belief from vanhu vechidzimai yokuti iwewe semurume chamari unofanirwa kutobhadhara rent, unofanirwa kunge uchiona uchiti school fees dzabhadharwa chichichi, then ininiwo semukadzi kana zvikazongoitawo then I tag along, ndikazongowanawo mari then I tag along. I think ndo narrative yatinayo mazuva. Saka but manje also going back to your question also, because of now time yatakurarama, inini, to be honest, I don't really think zvinoshanda. Because take for example period yatakurarama ye corona neye lockdown, and let's say kuri kunzi baba gore richitanga vanga retrenchwa and he's not working, and but inini amai ndimi muri kushanda muri kuenda kubasa. Saka during period yekuti baba vanga vachitsvaga basa, then pobva paitwa lockdown havachakwanisi kuenda kunotsvaga basa, but iwewe mukadzi at least uri kushanda and uri kuwana mari. Does that then go on to mean kuti mukadzi achaconsider kuti ari kurohwa bhegi here nemurume because murume haasi kushanda? I don't know. Pakadaro tinoti chii? I don't know. Ndiyo kundai unozvionosei? Pekuti mukadzi ndiye anenge akushanda, inini handichashanda. Exactly. And remember kuti kusashanda kwakusi kuti ndine usimbe kana. Iye kuti hapana. Ndine usimbe. Situation iripo. Basa racho hapatori ina period yatiri economy zvinhu zvakadhaka. But panguva yacho inimi amai ndimi muri kukwanisa kuwana. Ndimi muri kuenda kubasa, ndimi mune basa rinobhadhara. Inini kuchikoro ndakaenda but mabasa acho haasi kuita sei? Haasi kuwanika. Manje unotukwa zvisingaite. Unoziva kuti varume vakawanda vanogara vachitukirwa nyaya yekunzi hausi kuenda kubasa. Unoziva kuti it's like it is taken as something that is weird, like kuti it's an error kuti iwewe murume unonzi wakagara kudheni mukadzi ari kushanda, but kana ari mukadzi ari kushanda, I mean kana uriwo murume uri kushanda mukadzi akagara kudheni, tinonzi aiwa normal. It's normal. Because I think also remember, if I'm not mistaken, we can derive it from Zataurwa na Shadaya. Says Zataurwa na Shadaya, but I think if I'm not mistaken, Andi Shadaya ngachitanzi murume, you must never pay my bills emukadzi. Am I correct? Aiti Shadaya ndizvo, I don't know. Andi angachitanzi murume, you must never pay my bills emukadzi. Ari kutanzi musabhadhara. Hanzi munhu ngaazvitsvagire ega mari.
ngazvitsvagirega mari usabhadhare mabills emukadzi chichi if I'm not mistaken ndo zvaanga achitaura. Saka I think to make it interesting, I don't know, paQ I'm not like maybe timbonzwo maviews evanhu vechidzimai. Timbonzwo kuti vakadzi vanoti chini nyaya yacho. Should we be paying their bills? All right. And even like zvataurwa naShadaya was Shadaya wrong to say. All right. Yeah, we have JCTV. Let me put a yeah, Sandra is asking, is she saying she's swapping sex for money? Yeah, it's a good question. Because it seems as if zvasenge zviri kunzi inini ndinofana kuzokubhadhara, inobvunza wangu iwe mvudzi iwe unotogara zvindishungurudza. Ndaisa futi link, guys, if you want to join. We would like to hear what a lady would say. I'm seeing JCTV muripo, but JCTV manje ndiri kuona hamuna kuisa ndiri yenyu manje. JCTV hamuna kuisa face. JCTV. All right, JCTV vanenge vasati jia vauya. JCTV zvise. Bobo kuri sei? Nice one. Mukuinzere nyaya yatotara nezvaye. Munotiwo nezvitara naShadaya. I think inini I'm gonna look at it from the biblical point of view. What I can tell you is murume anditika murume anofana kuprovide mhuri yake. That is one thing. Kana watu uri kuita relationship, I mean, if you go back ku culture yedu yanga isina chinhu chinonzi dating chatakuita mazuva ano izvi. Waiti kuti muri kufambidzana mhuri yekwanhingi nekwanhingi, zvingo zvangotozikamwa, process yaina itokumidzwa kuitwa, motobva matoroorana, watobva watoi mukadzi wemunhu, handiti. But the primary goal yemurume ndeyekuprovide mhuri yake. I know nyaya yamamutaura yekuti probably mukadzi anogona kunge akushanda murume achidi has been laid off. Nyaya iripo ndeyekuti izvozvo pane pakushanda kuti what is your arrangement, what is your agreement pamakawirirana. Mukadzi akakudira chii? Akakudira bhegi rako here kana kuti akakudira kuti wanga uri munhu wanga ane rudo naye? Do you get what I'm saying? Saka kana when the dark times come, mukadzi wako will always stand with you. Kana akakudira kuti akangokudira zvauri, but kana ane zvanga akakudira above zvekuti she's in love with you, then you have a problem. That's when you find munhu akutaura kuti panapa muri kungosora mungoita chinzvenga mutsvairo and a lot of things. But the primary goal yemunhurume anofanira kuprovide mhuri yake. Ndosaka maiona kare vakadzi vaitodzidziswa kudetemba mutupo, vaitirwa nyaya idzodzo dzekuti panofanira kudzidza kutenda murume kana vaya nechikafu. Vaiziva kuti maita soko, maita chichi, maita chichichi, maita bvumaranda, maita mazvimba kupa, maita chichi, zvese zvazvo. It was a way of training the lady kuti azive kuti when the husband comes back nechikafu anofanira kutendwa, and it is his job kuitira kuti kana akuenda kubasa kwako, he becomes motivated kuti ndikadzoka kumba ndinotendwa, handimazvibata. But that's okay. All right. But so far we have got two different issues. I think what we will do, we have that on kana mangwana. Yataistara nyaya yekuti kana term marriage. Because kana tikange term marriage, it's a different story. Even iye Shadaya mutauro aita ati usafa wakabhadharira munhu mabills kana asiri mukadzi wako. Azoti hake even though ari mukadzi wako. Saka ari kureva kuti specifically paunenge uri musikana wangu bye. Handifanirwi kubhadharira kana kutengera kana weave kana kuita sei. Ndozvaari kutaura izvo zvekutengerana zvekuendesana kuchikeni ndonzi ndobhadhara chikeni iniyo. Ndozvaari kutaura izvo. Yeah, I think ipapo ndo pamwe pane nyaya pekuti I think thank you for correcting ipapo. I think isusu tiri kuapproacha from a perspective yavanhu vakaroorana. And I think ndandichida kutobvunza, inini I actually wanted to ask the question yekuti kana taroorana kusisiri kurowana bhegi.
because kana tarorana atidi kana tatorana isusu kana tatorana tinodaidzira kuti munhu ngaburitse mari unotopa mukadzi wako mari utingai sadza nemango nechi plus kana tarorana mari yayeduka ndizvo mari eh handi tanyama 1 ta company ya one company akusina kuti mabranches kana kuti ya one company handiti saka pane nyaya ndepekuti kana tiri mu relationship ndo pane nyaya and I don't know kuti adizi ndingati ndiri kusupporta Shaddai kana kuti sezvawataura izvo kuti let's say taenda out is it a must mutemo here kuti inini ndiri kufanirwa kubhadhara bill remurestaurant semunhu wechikomana because I think kazhinji ndo zvatinobheliva ndo zvatakakura tichiudzwa ndo zvazviri kana mukaenda kana mukaenda mukati da kuonana musikana ukati da kuona anotitumira mari iwe yekuti ndiveko hazii mukanzi maenda hadzi kana mukaenda kuloji ndachona makomenti mukaenda kuloji iwo ndi unonzi bhadhara mari yeloji but isusu taita tese kana tichiita zvataita tese why ndinofanira kubhadhara ndosaka daita kwanisa kuwana mukana wekuti pabweto kana at least 2 ladies papanel apa vasikana varipo reasons avo ekuti aiwa wakomana kana taenda out reason yekuti iwo kundai bhadhara ndeyekuti saka iwo kundai ndofanirwa kufuta mabills because it's should I add musikana inzwa genga nyaya iripo ndeyekuti inini hangu personally what I subscribe to ndezvekuti kana musikana achiri kudheni kwavo handitika you are not obliged to pay her bills as long as because kana we are not obliged to pay her bills anga achimborarama sei apa iwo usati wavepo. That is my question. Saka it's up to your discretion kuti iwe ndo uri kuda here urida ngofadzawo bhebhi rako here but also if you come back to tsumo yevakuru yainoti rinonyenga rinohwarara rozosimudza musoro rawana inobva yatidzosera pakuti paunenge uchiri kunyenga papaka obviously you won't unenge uchi everything goes anomaona because une zvauri kunyengerera anowana saka nyaya iri pavo ndeyekuti unenge une zvauri kunyengerera because apa uri kuda kuti munhu akude wana muda kuti munhu adi asvike pakitchen because kana uchiri mukomana nemusikana akapapa nyaya iripo ndeyekuti pane patori nemawa magora anenge akatomirawo kumasideline vachitojoga vaitongoti mukomana we ngaakoni wepena tomutorera saka nyaya iri pava ndeyekuti unofanira kuimpresa bhebhi rako kuti rirambe rakastika newe ndo nyaya inenge iripo saka kuzorohwa bhegi manje kurohwa bhegi nenyaya yekuti uda kuimpresa kuti iwo kana pasawa nemavhaucha anozokutorera ndo nyaya inenge iripo chete ndokurohwa kunozoita vanhu bhegi plus I think nyaya yekurohwa bhegi I think zvinoendawo futi kana inini mari yacho ndinayo I think sezvo mataura mukoma kuti kana mari yacho ndimboriwo nayo because kuna umwe kuti kana mari yacho ndinayo I don't mind because you see the other thing chinoitika remember kuti kune vamwe vanhu vekuti ndikakuendesa out iwewe as much as you think uri kundirowa bhegi kwandiri hakusi kundirowa bhegi because mari yacho ndinayo saka zvakafanira kuti ndogona kukuendesa out ndokuendesa kana kunicos tonodya lunch ndokuendesa dinner what iwewe munhu asikana pana anonzi siyara No, right, sir. Can you guys hear me? Yes, we can hear you. Okay, you guys can ask any questions. Okay. Saka inini nandichiti hangu I was saying kuti yeah to some people it might seem like the girl arikudya to some guys akuzi kudyiwa mari because mari yacho ndendinayo and I don't mind ndikakuendesa out ndikanospenda it might be $1,000 $5,000 iwewe hako semusikana ukazofamba uchiti hanzi ndakamukaurisa ndakamudya mari sometimes kwandiri it's not a defeat because inini kwandiri nechiti handandinayo and I don't mind kana iye aifunga kuti akandidefeata akatoruzirira because pamwe dai akaita munhu kwaye chaiye ndakamuendesa kuKariba ndaida kutomuendesa kuGreece
kana kuitani zvakuti saka iye kana ari kufunga kuti akandirowa mari nokuti ndakamuendesa kuchicken inn then ndiye aruza because maplans ananditori naye mahombe handiroanzvadzimbopinda iwo. Okay, so I think Kuti, when you ask a girl out, you are the one who's supposed to pay. Let's go on a date. You are the one who is supposed to pay. What I think is fair in Nini. I think is no kuitika mu Africa. Kuti mkomana ndiye anofana ubhadhara and all that, but in other continents, no. You pay half the bill. It's just a mentality atakawana in Africa. It's the man who is supposed to do that, which is not fair unless it's your wife. If it's a girlfriend, then no. You are not obliged to be paying bills for another person because you guys are not married. So it should be half. So my sister, if I take you out, you are comfortable if I don't pay for your meal? Are you comfortable Yes, with that? I'm really comfortable. It also depends, Kuti, what have you experienced in life so far, or I mean in the terms of traveling. You get the idea. When a girl asks you out here, you don't expect them to be paying. Even your boss, let's go out, just know Kuti, you are going to be having your own cut. It's not only on your boss. Okay, so I feel like ladies and should also be, what can I say, considerate on their men. But this now is an African mentality. We just think, it's a man who is supposed to pay, even if we are boyfriend and girlfriend, which is a no. Unless if it's your wife, it's your full responsibility. You can't be expecting somebody else to be paying for your wife, right? Yes. Yeah, now the question yanga ichibvunzwa ndeyekuti zvakafanana nekuti munhu ari tiri kudanana handitika, and then you've got bills to pay, like your rent and all of that. Am I supposed to pay for that? Ini ndichiri mukomana. Okay, it now depends with you as an individual. Do you have the money first? Second of all, are you willing to pay for the girl? The girl also has to understand, because this is a boyfriend and girlfriend situation. It's not husband and wife situation. First of all, it begins with you. The man, the moon, anemari is you, right? So you have the right to say yes or no, and nobody should say otherwise, because it's your money. At the end of the day, you're the one who is working for it. Everybody should be working. Yeah. Right. Okay. Go ahead, Mr. Kundai. Yeah. But vakomana vari kurova bhegi manje, vari kurova bhegi and vozochema kuti no bhegi. Imimi manje makutedzera Shadaya at the first of all, this Shadaya guy, I don't even know him. I don't know anything about it. But first of all, this Shadaya is not okay. Second of all, this Shaddai is talking about boyfriend and girlfriend. He's not talking about wife. Yes, I really think Kuti, he's right when he's talking about boyfriend and girlfriend. It's not your duty. I repeat, it's really not your duty unless you're willing to. But then as an African continent, we just think, and also it's different from the West. When you're dating a Western guy, they think even if you're a boyfriend and girlfriend, it's their duty. Different from the Southern Africa, they just feel like, I couldn't marry and stuff like that. Of which the West men, they think it's okay, it's fine. So on the other hand, I think you guys complain too much. Okay, go ahead. No, thank you so much for contributing. I'm seeing some people are studio. Okay. All right, that's very good. All right, thank you. Keep on watching Ciara. I'm seeing Sally's World. Sally's World wants to join. Sally. Hello. Zizi. Musha Shirika.
Ah, Hi, nice. Taura Sally. chinzi Sally. Ya ndainzwa nyaya yacho. Hapana chinonzi kudyiwa bhegi akomana. Unodyiwa bhegi unenge wakaita sei? Kudyanana. Ah, Hakuna chinonzi kudyiwa bhegi. Yeah, aiwa, hakusi kudyanana. kudyanana. Ona. Tinoita kuti kunzi hakusi kudyanana ka. Iwo usati kuna vasikana ndoita zvekutoti unofanira kutoti kana ndakudanana newe ka. Unondibhadhara rent, unondigadzirisa musoro, unondiita No, soso, unonditengera mota. Unoita sei? Hakusi kudyiwa bhegi iko. ukaona musikana akatodaro siyana naye. Ukaona musikana akadaro siyana Ndositaura naye. Shadhara. Ndozototaura Shadhara. Kudanana, Shadhara radanzi. chinzwa. Kudanana haisi mhosva. Kudanana, unondipa ini ndokupa. Paunenge uchipiwa bhegi iroro, pane zvaunopawo handiti. Zvii. I can. Pane zvaunopa handiti. Let's hope hapana kurovana makumbo apa handiti. Asi kana Ah, iwewe sema uchingoda wewe. kuchidzwa, yeah? Saka pane Aiwa, chaunomupa unoda richii? if you guys are not having sex. Chii chimwe chaunenge Yeah? uchimupa? Chii chimwe chaunenge Chii chimwe uchimupa if you chaunenge guys are uchimupa? not intimate. Boyfriend negirlfriend ine maziya Eh, dzokuti mungadanana motadza kurovana makumbo. Kana iwewe uchivhurisa makumbo unenge uchiziva kuti iwewe mari yako iri kubhadhara makumbo acho iwaya. Can I have aiwa, something ndopa to ndiri say? kuti saka iwe uri kuti alright, saka iwe Sally uri kutaura kuti kana ukandivhurira makumbo ndofanira kubhadhara. I think It's kuti Sally. not like kubhadhara. Hauvhurire makumbo kuti ubhadharwe, but haungangouye uchirova makumbo. Ndinoda sipo yekugeza, ndinoda mafuta, ndinoda kuchena kuti pacho pauri kurova makumbo pake pakanaka. Onaka, ndopari kunzi izvo. Inini kana ndikatanga kurovana newe makumbo hatiti, kana ari munhu hatiti chirovana naye makumbo, hatifaniri kuudzana nyaya yekuti hanzi ndigadzirise musoro ndipe mari, because kana vanhu vachirovana makumbo ngapasati senge pane one ari kubhenefita. Tiri kubhenefita Yeah, tese. sex is a two-way thing, Chinzwa right, kakunda guys? ini. I say kuti it's only you who's benefiting. No, it's an agreement. You want sex, I also want sex. So hapana ari kubenefit, hapana ari kulose. Saka ipapo itori 0-0, Mara which means ikumbirwe. munhu ngaazvione here. Mara haikumbirwe kundai. Ukaona musikana anoti ndigadzirise musoro, ndibhadharire renti, haatozivi zvaari kuita. You give love. You give love. Munhu okupa iye ega, not iwe kukumbira. You don't demand. Because your girlfriend is not your wife. Ona Sally, mubvunzo uri kubvunza ndeyekudai o. Iwe uri kuti here, iwe uri kusapota here ishu yekuti kana ukange uchidana nemunhu wako mukange makurovana makumbo, handiti, uri kusapota here idea yekuti iwewe unenge uchifanira kupiwa mari, unofanira kubhadharirwa renti, unofanira kupiwa zvese nekuda kwokuti munhu ari kukurova makumbo? Ndopatiri kubvunza ipapo. No. Saka urati unoti iwewe uri kuti here kana vanhu vakatanga kurovana vakarovana makumbo hapana chimwe chinhu chofanira kuzopiwa mumwe futi. Iwe kana usingandipe mari nandikupewo mari, ngatigare takadaro. Kana tichionana tokuonana vanhu vorovana makumbo. Kana muchitenga chikenini, mune munhu ngaatenge chikenini yake, hapana zvekuti ndikutengera kana kuti nditengere. Kundai, inzwaka. Kana muchidanana handiti, kurarana kuyakuya hapana anonzi ari kubhenefita kudarika umwe. Mese muri kubhenefita, muri kunakirana handiti. Saka hapana anozonzi ngabhadhare, hakusi kubhadharana. Asi uine iwewe, kana kuri kuti tiri kudanana tiri boyfriend negirlfriend, ndoda kuonawo kuti are you a responsible man achazova here husband? Chete, but it's not like I can demand kuti ndiitire chete. No. Asi unofanira kuratidza kuti you are responsible. How? By giving you money? Not yes, by giving, but I must not demand it. Okay, I think kuti kupiwa musikana kuti apiwe marika, she should be given, and but as ladies we also need to appreciate our men. Sometimes take your husband out, not kuti iye ndiye anongokutoro out every time. Buy him gifts the same way he does. Chingomsurpriseawo here and there, though iye maybe anoita every day, but you will also show him appreciation. But you're appreciating what he does. But ungoda on the receiving end all the time. No. Okay.
unotofanira kutotengera murume lunch Okay. kutomutengerawo kana achikutengerawo Ko varume vari masnacks kubva mustudio makazara vanhukadzi chete. yeah muroninzwa Ndiri mustudio makazara vanhukadzi chete. Varume vari kubva vari kuuya kutaura nyaya yenyu tidzi wavo. Men, where are you? Okay, so I'm seeing pane vamwe vada kupinda mustudio. I think they have got a contribution. Can I add them? Ngobudisa inini. Double. All okay right, thank you so much. Thank you. Bye. See, Sierra, Saliso, these guys have got Sierra on the YouTube channel. Sierra. Do you Oh, Fifi so and you this didn't Fifi, subscribe to my Sierra? channel. Huh? You didn't subscribe to my channel. All right, guys, subscribe to Sierra, Fifi, Ariga, and also Salis World. These are YouTubers in Zimbabwe. So, musazokana kuenda kuchannel kwavo and check out their channel. Thank you, Sierra. Bye. And thank you, Sali. Sali, uchida kutaura here. Ramai muri mudhuze. Ramai muri mudhuze. Techikudai murikuzitaura. Mirati mudzi ati pana da kubvunza here apo. Bozi pana 95 boss mom. Hi. Hi, Kundai. saka ndobhaka I'm good. All right, thank you, Sally. Yes. Ndeipi Zizi. Kundai, how are you? Ndiri boza. Mushe. Okay, so Why the in next time? Kundai, I think there's different scenarios. Yes, I think for me, I think Panema different scenarios that you have to look at. And I think that's where Shadaya is coming from. If you look at, those people that you say they are slay queens, someone you would meet in a bar. Well, no sangana na mbawa. Iwewe, you are busy there, you are popping champagne, urukutenga ma drinks, that cost you thousands of dollars or rands. And then after that, you take the girl home, you now want to make her your girlfriend. It's now time for you kuti mskana akuda mari. She would probably ask you, or I want to do my hair, I want to buy Brazilian. You saw her mubawa ne Brazilian. Now you are saying kuti ausikukwanisa kumpa mari. It's not a matter, it's you guys met mubawa. Uchi popa champagne, uchi badara all those bills, and you say you can't pay. Akuskurova nama beg. I saw you doing it, and that's my expectation kuti you can do it. Then ukasanga noni msikana wako ari decent. There are different scenarios. Anenga chishando wane mari yake or coming from a different home where she's not expecting kutumu badarire the bills. You guys have to talk about it. You know what? I want to take you out. If you say to your girl, I'm taking you out, then you have to pay the bill. You can't expect to tanzingatite 50-50. That's my thought on it. There are different scenarios to a relationship, and how you take on each other from day one is how you set the pace for your relationship. Let's be truthful to one another. Ndikasangana newe mbawa. How many of us tisanga never komana no ita pop champagne and whatnot? Tichiri tesere, or are you still with those guys? I'm just giving an example. Let's be truthful. Ndikakuona uchipopa champagne, uchitenga ma champagne ema thousands of dollars. Obviously, I'll expect you to give me money. I won't back down. Let's be honest. But pane vamwe vanhu vedu vari kurambirwa nyaya dzekunzanza is stingy. Is stingy, ari stingy, haasida kundipa mari, haadi kutipa mari. Kana unenge uchitonzi kashamari iwe uri kugona uchindirova uchindisota, but paunenge wanisota pacho haungondipawo kana mari yogadzirwa musoro. But like Sally said, iwewe as mukadzi, when you start, if you are in a relationship, that's why I'm saying there's different scenarios. Kana mamu relationship now, and iwewe as mukadzi, you start asking the guy for money, then there's something wrong. It shouldn't be that way. A guy should be able to appreciate you. Achikupa, money, achikupa ma gifts. And that's why I was saying, set up a relationship. Kana murume ari stingy mu relationship. Even mukarorana, you will be stingy. So why stay with a stingy man? It's guys, let's stop lying to one another. Murume kana chikurova. I have an older sister, Airowa, nemurume wage. Now they are divorced. She's in the USA. She used to say, very boyfriend and girlfriend, she used to be beaten up by the guy. But she thought by getting married to the guy, he will stop. He didn't stop. If your guy is stingy in a relationship, you will be stingy in your marriage.
Hey, but Chikitika, according to the school of Shadaya, from the way I'm seeing it, ukatoona musikana akutokuti iwewe uri stingy hatitika ndikuita stingy sei iwewo ndipewo mari yacho uri stingy wonewewo musikana wacho hatiti bcause isi tiri kuti kana ndiri musikana nemukomana ina handisifanira kutonzi ndindofanira kuratidza kuti ndokupa mari kwewo kana ukabvisawo yako uchindipawo bcause handiti kuona zvekuti vakadzi vari kutaura kuti tiri kufanira kufanana handii kune chinonzi equality chichi gender equality. So if you've got gender equality, why is it that another gender is being expected to provide? But even in the Bible, Kundai, the man is the head. He has to provide. If you are now married, yes, but as girlfriend and boyfriend, there has to be a compromise. You have to be appreciating each other. Kuti mutange kuti, okay, you know what? Take this amount of money, go do your hair, go out, do this. Or kumupa mota. It comes with appreciating your woman. But every like most of the girls, they expect their boyfriends to appreciate them, like appreciate them in quotes, because everyone will be saying, no. Aye, but could I also, you know what? Pane vangu varume vane that I don't know what word vari vane ego. Yekuti they want the vanoda kudyiwa. There are some men who are like that. Who want to show off kutindine mari. So you know, though that's why I was saying like, there are different things to this conversation. There are some men vano show off ne mari yavo. So that munhu akaenda out anonzi no ndakapa musikana wangu mari yakadai ndakampa mota ndakamupa, you know, ndakamuflyisa kuDubai or all those things. There are some men who have that type of ego and who have the money. Ngavadyiwe. Oh, this is interesting. I'm seeing anyway, thanks Kundai for giving me a chance to talk. Please guys, follow my YouTube channel. It's new. I'm just starting, but yeah. Oh, you have a YouTube channel. Oh, yes. That is interesting. So please tell us channel day so that people can just also come. Please go and check out 9 to 5. Yagan's 9 to 5 Boss Moms Rock. It's Sandra Akoshile with 9 to 5 Boss Moms Rock. Okay. So guys, go and subscribe to her channel. Thank you so much, Sandra. Thanks. Right, Taku is here. Ngoma Taku mainzere nyertaramo. What do you think? David. Say. Hapana apa shamwari nyaya kutaurwa apa inonakidza zvisingamboite. But unoona kuti nyaya yekuspenda, it depends on how you see it. Inini personally, I feel like kune mufeso yese akateerera nyaya iyi yandika. Don't invest mari yako kumababy. Invest on yourself. Okay. You find out the same people urikuona pesa ndika unokwanisa kutengera musikana bvudzi re almost kuma $350 zvichienda mberi, but you've never spent $200 on a pair of sneakers dzakwe uri one. No. Saka unoona kuti apa inini hangu personally I feel like I should invest more money mandiri than pamusikana kuti you uve nevalue, you get it. Okay. Because imagine ultra 300 or 350 or it's 1,000 or so ever wa investor musikana, next thing anokusiya with the same bvudzi rawatenga achinoona wamwe mufesi. But if you spend that money on yourself, chero musikana akakuramba chero kaenda pane umwe musikana ari next ka unotokwanisa kuupgrade just because you've used that money on yourself. Unenge wakutoattracta even vasikana vari way better off. Hey. Yeah. Mashoko makukuta atarara Taku. I think some of you guys, pane vasikana varimo vanenge vada kumboedha zvavanoda kuita. Ndovaedhere chimbundu. Okay, fine. Vaedhe. I'm seeing Chipo. All right, something is happening with network here. Chipo. Let's see Estina Oliver. Estina. Did you say?
Naya. Wish everything Nice one. good. Good. Wainzwa nyaya tinaye. Nyaya ndainzwa. And Saka zitori unotiona. inini ndototi Mufesi ngaasapote girlfriend yake. Zvese zvamuri kutaura zvemabills izvo zvezvo zvanofanirwa kutoti atozviita. But kana nini Sorry. Dzokafutwa ndati ese mabills angu anofanirwa kutoita nezvawo, anofanirwa kutoafoda everything chandinenge ndichida chese anofanirwa kutondiitira. inenge iri girlfriend here kaunti liability. Aiwa, inenge iri girlfriend. Unozoita girlfriend yekuti indokubhadharira zvese sei zvichizoda. Inde ichifanira kubhadhara. Why is it that murume ndiye anofanira kubhadhara? Kweunodii kuti now that takudanana iwe ndiwe unobhadharira mukesi mabills ake. Aiwa, Exactly. ukaona munhu akuda kupinda pane zvinhu izvi, it means anenge ari loaded. Saka kana neniwo ndofanira. Saka nheya chete. Muri kuti zvelove ndezvemari zvega here. Aiwa, it's not all about money, but anofanirwa kundichengetedza kuitira kuti maziso angu amirire panhu pamwe. Kana ukasandichengetedza achamirira ipapo because ndichachiva zviri kuitirwa umwe. Animoziva kuti kana takagara vanhu tinotaurirana. Ndochivawo zviri kuitirwa umwe neboyfriend yake achiudzwa kuti inini boyfriend yangu inozodai. Ini ndisingaitirwe zvese. Pana chitora nyaya yekuspenda mari andika. It's not about there is nothing wrong andika. Uri Mufesi, invest in yourself, and there is nothing wrong taking your girl out for a movie, dinner, whatsoever. But ukaona wakuti musikana wangu month end ndakumbhadharira rent ka. Azvinoerana nema. Zvinhu zvamuri kuda izvozvo hazviitwi nevakomana, zvinoitwa nemadhara. Nevakomana anoti madhara. Why mati zvoitwa nemadhara? Zvinoitwa nemadhara. Vakomana, and the boys they are crazy about. Regai ndikukudzai one thing andika. Take lifestyle yamunoda nyika. Vanhu vanokwanisa kuifinansa madhara. Because if you right now, tukomana itotutu because tikatoona kuti ndiri kutomhanyirirwa tereki tinonge tichitoda kutobheja zvimwe zvingatoperi. But you know something? Some of the girls now are taking it as a like a business, because she will be having 4 or 5 boys, 4 or 5 men who are coming after her. All of them, they are pledging money to give her. At the end of the day, unooneka musikana akadai neblesa ka pane problem, just because akukuforsa iwewe kuti uite step up to that level yeblesa. Or maybe financially usati wa financially stable. That's why you end up wakunzonza ningi akaomera kuti chi, but they don't consider what guy is going through or his financial status. Once somebody asks you out, chuncha wakutongoda kupuwa. amana mari inorwadza kutsvaga mana. Musadaro mana, vasikana ngavasadaro vana ivana. Hanzi. Yes, Kundai. Zviri ndiri boy ni zviri sei? Ndiri bo. Tiri kuinzwa nyaya. But panonetsa manje kundipa nyaya idzi. Because it depends because paripo pekuti it depends netype relationship yacho yamunenge muri. Kana iri yakungoitisana mufanira kungoitisana. Uzatika ndozvatotaratika kana vanhu vapinda panonzi pakuchachurana paya pakurwana ma one day international machi atitika hanzi anonzana jaju muchichachurana paya munhu anyazotaura kuti tamarika because nomusoro wangu hauchaiti apa vanhu muri kuchachurana zvokuti ikoko kunenge kwakutengeserana. Pane munhu akutengesa. Pane imwe instance andika, okay fine, let's give this a situation yekuti maybe andika musikana kumba kwavo
yes, paunotsvaka kudziita munhu end up wakuziva zvinoitira zvakutika kumba kwavo. Panongwe musikana kuti unyazoziva kuti bhebhi rangu kana padhini pakaita sei pakaipa ugereti. There is no need for her kuti akaita sei atokumbira unongozoita sei unongomupa uri willingly but ukaona muna kukumbira sereka kuti munhu wekuti wadanana naye akutokudzawo about musoro wangu udacho patanga tisati takudanana musoro waitosonani waigadzirwa nani plus unoziva kuti pamwe it depends unoziva pane kuti munhu unenge uchidanana nemunhu zvisiri zvokuti muri kuda kuroorana because inini kandisadana nemukomana wangu nziva tiri kuda kuroorana hapana pandingamuti anditire zvese kuti icho aita because anditi it's obvious kuti kana munhu muchida kuti muroorane munhu anofanira kutoti ave nemari yekuti andobhadhira mapayments ekuroora acho so kandikamugarira ndichiti ndibhadharire rent nditire so nditiko pandaisati ndakudana naye rent yangu yaibhadharwa nani. Thank you so much. Saka apa on behalf of vasikana watongotaura wega kuti ukaona musikana anenge achikumbira rent achikumbira mari yeuyu kuisa hakudi anenge achitokuwa because unenge utori bhudhi madyiwayo akasengetedza wake waari kuda kusaizi wake atombomitiri zvese izvo zvezvo because you know that to some point I feel like unenge usisina responsibility yeboyfriend but unenge wane responsibility yababa wemunhu kana wakuti musoro unomurukisa data unotenga grocery at the end of each month unotenga unobhadhara rent wasiyani nababa wake antiwaona ende futi chinototi kacho kuti paunenge uchimuitira zvese izvozvo mukomana adzaziva kuti kuna someone ari kungondopurudzira musoro wakanaka iwoyo achifunga kuti ndiri kuzviitisa but zvichetowa nasomeone panenge aripo ande singatonetsi wande nditobva kuti uyu ndoda kutosvika naye kure but inini hangu mukufamba one thing I've realized about guys who spend so much money my baby is either he's married Mario aitombo murwadzi arikuzama kufadza baby by all means kuti rirambe rakanyarara risa complain a lot kumwe kusara futi kuya kwetisemunizvo the only source of attention yaanokwanisa kupaka is through money or gift plus vamwe vakomana kune vamwe makomana vakapusa vakatosara zvokuti akaona bhebha anoita sengaona chimwe chinhu chinoshamisa kuita benzi chairo rotosvika pakutonzwira munhu tsitsi kuti dzakakwana here munhu dzirimwe zvakaoma. Alright, ndiri kuona pane vamwe varimo, ndiri kuona Gladen Bonds is here. Ndikatombopinza Gladen ndimonza kuti Gladen anoti chii. Gladen Bonds. Muriseko vari mudariro. Sei. Turimo. Tiripo. Ananditi baby tibgega. Panyaya ikai I think pane nyaya ndangoiona yangu kuti at times panoda splitting the bill apabata. Bill rinenge richisplitwa nderana apa bozi kana takusplita kasanga ngatisplit yone rangu ndo nyaya iri kutaurwa. Yeah, I think tukuti zvafanira mgenga nebhebi kana vachidanana ka kana mgenga wao achida kuendesa bhebi out kune zvinhu zvinofarwa nemugenga ka ndiye anofanira kunge achibhadhara. Then kana riro baby ori ufana kudai ndone mugenga kwada taoneka baby ndofana ubhadhara because at times guys zvinozosvika pa point ndozvo zvakubhowa ngoti will be like paying zvese zvoda musikana ndonobhadhara zvoda mukomana ndonobhadhara zvese so at times mufana kune interest yemumwe obhadhara kune interest yemumwe obhadhara also saka munoreva here kuti somusikana ndogona kutokutengerai doro kana kundowa mada exactly nezvaufana kuita never aizvozvo azviite you know what guys I just kana kuti relationship yachona kana iri genuine ka there is no need for any one of you guys to worry about the deal. Yambo break. Okay, fine. I'm saying kuti kana relationship yachona iri genuine ka
there is no need for any one of you kuti muva worried about bill kuti ndiani achazobhadhara bill or ndiani akabhadhara bill kakawanda. No, Exactly. Yeah. urunzisa whenever Yeah. whenever iwewe paunofila kuti no ndoda kuenda bhebi rangu out ka, just do that. When Exactly. bhebi wosvika some face when you feel like doing that chingoita usinotaura kuti akakuendesa kangani kana kuti chii, just because at the end of the day it's about time yamunospenda, not about money. But manje mukadzi manje ukazomujaidza kuti tiite izvozvo ka ndopepe pekuti kadzi akuda kuroora manje dzakukuudza kuti anzi ndibatsirewo neroora level zvine zvichienderanawo level ndozokava pepepe asi zvine chigondibatsirawo zvinoita here zvinozoita here izvozvo but kamuchidana mabhoga ibhofuti hai kuti hasizoyenza londo havatiiti izvozvo I'm seeing some people vari kutadzi ndichangosvika, please tell me kuti inyaya yei. Okay, tutaura nyaya yekurovana mari, hatisika kurovana bheki. Mukudanana muri mukova nemusikana, so far hasati akutaura nezvekuti maa murume nemukadzi. Titaura kuti munofesi nebheki, whether muri kutachurana, whether muri kudanana chaizvo, whatever the case might be. Tiri kuti isusu panofanira kuzoitwa matransactions emari here kana tichiita zvekuchachurana kana tichiita zvetichiita. Bhozi pane vanhu vanenge vangafunga ngekuti vanoti ivo kana ivo vanoda kuvhurira makumbo chindipa mari, saka isitoita kuti ndizvo zvazvofanira kuita here zvekuti kana munhu avhurira makumbo anozipe bhegi. Saka ndonga maibata nyaya yacho. Asi tikandirewo link tinoda kupinda. Okay, link tiri kukanda. Pane vamwe vada kupindira, pane vamwe vandaona vapinda vakabva vaenda. Saka isusu tatichigora vanhu vari mudariro rezvesu Taku, Clayden naEsina taurai tidzi matiteta sei imi matichiki Kundai wakambona something utazvozvomusorero inini hangu ndiri kuti kana vanhu vari murelationship ka hamufaniri kuita senge like isusu vanhukadzi hatifaniri kuita sekuti zviite sokuti kuva murelationship nomunhu wava pabhizinesi rokutsvaka mari. Munhukadzi unofanira kutongozvishandirawo kutongoita zvinhu zvakowo wega ende plus zvemuso munhukadzi haufaniri kuita senge uri feila wokutoti kana kuri kuti boyfriend isina kutokutora out hautokwanisi kutobuda out wega, ingova munhu unokwanisa kungozviitirawo zvinhu zvako ndokuti zvisazonyanya kunetsa zvakanyanya, because kana uri murelationship nomunhu mukomana unenge uchidanana naye panguva iyoyo akaona uri munhu yaya unokwanisa kuzvimiririra nyangwe mari yake yacho yatikuta nezvayo haitombomurwadzi anongoibudisa But do you know that kuti pane vasikana nika chero ngori independent but they have that mentality yekuti mfesi anofanirwa kuspenda, mfesi anofanirwa kumupa mari. Right. I think apa it's not about being independent nika, but it's about kuti iwewe chaiko hunhu hwako. Right. Ipapo ini ndechinoona chivoti ndova nyaya yehunhu. Taurei. Unenge wajera wangobhadharisa saka waunhu hwako wengoti zvese unoda kuti zvibhadhara. Varida kupinda vaiva ndaisa link mumacomments, just check the link mumacomments you see. Idzi ndo type dzazozokukumbira kunoroora honestly guys, inini I have got a challenge. Inini toda kunyatsotobvunza because ozatika uyu anozani Shadaya zvinhu zvaangachitaura, yes vamwe vanhu vanga vachimutuka vanga vangaita sei, but zvimwe zvinhu zvaangachitaura zvinhu zvokuti it calls for us to just discuss this thing and try to see kuti what really should be done. Because sure chero musikana akanzi ane mari zvataura naTaku, musikana chero zvikanzi anitori nemari chero zvikanzi chii, panotoita anenge atori nekanga expectation kekuti you have to do something. If you don't do something
But why is it supposed to be that way? Hatikwanisi kungoti kana vanhu vachijachurana, kana vanhu vachichachurana ngavachachurane. Uyu anongosvika otodaidzana yakuno munhu uya nemari yake. Handisika asvika ochachurwa opedza oenda nemari yake odzokera kumba nemari yake. Uyu oenda nemari yake. Aiwa, unoziva kuti chika kundai. Izvozvo pageneration yedu zvingaita zvitazokuti zvakundopera but zvinogona kunetsa. But kuda kuvana vanove kuma 2000 zvichienda kuda pamwe zvichazopera because takangozvarwa zviriko. Ukatarisa like nyangwe panhau yokuroorana paya hadzisi nyika dzese like ukatarisa kuvarungu chaiko chaiko. Varungu havabhadhari roora, avanongoti kana atodanana vakadana votochata votesana ring yavo pasina roora yadini yabhadhara. Ukatarisa futi varungu vanoti atora umwe kana mafunga enda out kana ndiri ndaudza mufesi wangu kuti nhasi ndinofanira kundodya out inini ndini ndinondomubhadharira kana kuti umwe nomwe anogona kundozvibhadharira but isisu pachishona chedu tinonga tichizimbabweni chedu because azimbabwe toita kuti takati sari pane zvakawanda kusereka kuzimbabwe takazvidza kuti izvoni mukomana ndiye ngaadyiwe haaperi kudyiwa vakuru vakabva vati mukwasha muonde saka izvi zvakagara zviriko but iyo nyaya yokubatirana bozi kana tichara tingatite inonzi equality kangatite equality hatidizokutati kuti ngaise yakawanda ngaise shoma but mabhegi ari kurohwa guys aiwa bhegi ngaridyiwe asi munoona imwe vanhu vari kudyiwa mari for sure. Imwe problem nemabhebha ako mazuva ano arongofunga kuti iwo havakwanisiwo kudyisawo magengi awo ndo problem futi iyo. Unozoti wakapusa ka kundosekwa zvenaiti ipapapa foni yangu handichaida unoone yako mpeso wangu ka one thing wekuti another thing nevasikana vaikuzvino ka once akangokuendesa out just once urunzvisa once akangokuendesa unoona ka1 kaka akangokuendesa out anika ramba naye kana uchinetsa naye ka unonzwa afamba kutoudza chiro mapenda impeso aidya mari yangu usingamboiti nemuendesa out kakawanda iye akakuendesa ka1 akawana kaka unozwa chako akadya mari yangu usingamboiti pamadates ese achaienda ndini ndaibhadhara bill ndo chimwe chinhu chamunofanirwa kumboisa pasi mabhebi to right but chindiro chofanira ngopfumba kunobva chimwe wasikana nonzwa munhu achitanga right I'm seeing pane mwada upinda I'm seeing Tino nachipo are you ready to kuedhei Tino nachipo so thank you so much for contributing. I'm seeing Estina Gladen Taku pana achiri nezvada kutaura bose pana mwada upinda aiwa Taku ngambosara Taku ane moto Taku ngambogara anenge akadyiwa Taku ari kuedza kuti ari kurwadza takuchida kutaura here hazvidi yakubreka ndiri kuti Taku chimbosara chimbotaura akapinda umwe chimbonzwa wedu alright tiri kuteereza alright thank you muri mese inoda kunyatsotariswa masaidi ese because pane zvimwe zvekuti musikana wako anenge achiwanawo but anenge achiwana zvinhu zvishoma kana kuti anenge asingawani mari handii iwo une mari hautadze kumubatsira kutengawo zvinhu ma1 to 1 2 kozoita vamwe vasikana vanenge vachitoda bhegi iroro pane munhu ndonyenetika saka hapana paunozombotadza kurohwa bhegi because manenge akagara akatokutaimira bhegi iroro but hapana pazvakambonyorwa kunzi musikana ndiye anorukisa mukomana ndiye anorukisa musikana kuiye musikana anodiwa kuzomboendesa mukomana kubhabha kunomugeresawo makati handisati ndamboona musikana vanodaro asandamboona musikana achiti handei kubhabha unogerwa kati yaunoda asi anokuudza zvemabrazilian
unozwa zvinzi hanzi pochi yangu yefoni yangu yadambuka yasakara foni yangu yasakara iwo wakambonditengerawo here foni yangu yasakarawo yangu inenge yakatotsemuka foni yake hapana paunombonzi hande tinokutengera foni kuout haumbonzi shamwari handi yekuout nimbokuendesawo out unotonzwa zvinzi handikunzwa kuda romance pizza kuiwewo hausina kubasa here una mari here koinini banda ndisipo waisadya nemaromance pizza aimbokutengera ndiani right tobva touya panyaya dzemadhata idzi allright munhu anokudza kuti hanzi ine zvandina dhata iwo ukaita offline unogona kuita 2 days usina mbobvira watengerwa dhata asi yakangoita offline kwe2 minutes unoona wakusendirwa mameseji nemamwe manhamba wakunzi handina dhata rangu rapera unotiwa makoari unoziva kuti chii chinoitika pavanhurume kuti tisakuitiraika vanhurume mune dzungu its not because tisingadika kuti hatigoni tinogona ndogona kutodanana neumwe munhu wandotoona kuti munhu yatova netsvina ukageza munhu womunhurume zviya zvati wamugeza nemari dzako atozoona sengewo usingachatoite wakutondonyenga vamwe nemari dzako kana ndiwewo ndosaka tikuregaira tichikusiyai makadaro even ndikaona kuti hauna dhata hapana panombokutengera dhata rokuti wogosera uchichata nevamwe vasikana koini kochata nomwakomana wani pandiri kukutengerawo dhata ipapo kokatorowo nevamwe vakomana hazviti mumwe nomwe atotova nedhata rake raanotenga asingatenge hakuna kupi ikoko unonyeba tione machati kuti ausana nawe vakomana vamwe hakunotokumbira dhata here izvezvi haina ndikumbiri dhata ina ndirwai nomunhurume handitombokumbiri dhata asi kuti zvandinoita manje inini dhata handikumbiri zvandinoita inini handifariri kana whatsapp handifariri kana facebook ini anondida anofona because I'm not cheap ini anondida anofona vanoda kutaura neni haindazokufona because Facebook, WhatsApp, ndakaona kuti zvongoshandiswa neveve unenge usina value kumunhu iye because zvinhu zviri cheap. Iwe data rakuidzwa nasina masiwa kaiwe. Aiwa, inini aiwa ina ndisi kuZimbabwe kaini. Ndisi kuZimbabwe. Saka inini ndakazviudza mupenzi wangu kuti munhu wandodhila naye, munhu anondifonera, handidhili nemunhu anotaura nene WhatsApp because ondozo ukatenga selfie ye30 rand 2 weeks 3 weeks uchingotaura neni mahara it means handina value kwauri. Uinzere. unofona inini inozosvika nguva yekuti ndinozokufonera kana zvaita sei so munhu anenge achida munhu kusvika ndagutsikana kuti shuwa munhu yari kundida ndozotangawo manje kuchikufonera kuti akuchifonerana manje ko kasagutsikana unozofonana taita sei kana ndikakatogutsikana handitokukava ko ndoserereindotokakarira kure hakubatirira right ngati munhu apana vamwe ada kupinda ndikuona pana chipo na fortunate so thank you so much Tino thank you so much Gate Tramponza sasa anza esina thank you so much ngati munza kuti fortunate chipo ada kuti chia ipo kundi chipo fortunate yes fortunate ndiri sei yes unotione nyaya yatiri kutaura nezvayo akundi nyaya dzekudanana dzinonetsa idzi dzinonetsa shamwari dzinonetsa mukomana angango haangangoita sei
Okay, sound ya fortunate inenge iri kuita ichienda. Ngatimudza chipo une yes chimbotidzawo chipo Sundai. sei Ndiripo. ndiripo Nyaya yako ikai. taura tidzi I think parelationship vanhu mufanira kungowirirana ene nekunzwanana. Ndiani akati murume anofanira kuchengeta mukadzi? Ndiani akati mukadzi anofanira kuchengeta murume? Mufanira kuchengetana, but kana relationship ichitanga chandangodza hangu vakomana ndechekuti relationship ichitanga ndopaunondishowa kuti unokwanisa kuita baba here. Manje kana ukasvika murelationship unotondiudza kuti ko bebhi imbondifonerawo, ko bebhi imbonitumira ipapo manje ndotoona kuti haukwanisi kana kutenga pamba remwana. Saka inini ukangosvika murelationship uchidaro ndobva ndaisa x ndotsvaga mamwe maCV anenge ari nani. Hakuna zvakadaro. ko vanhu ozatika pane zvinhu pakutaura pazvirikuita. Pane pekuti vanhu vari kuda mukomana ari kudawo musikana atika kosita pekuti vanhu vanenge vachichachurana. Pane pakuti hanzi jachu yangaisarwa mumashure nyaya yekurovana jachu pane pachirovana majachu paipai. Hatisi kuti vanhu ngavachachurana, vanhu vanenge vachichachurana. Aiwa Vanhu vanenge nderafanira kurova umwe mari. Hapana anofanira kurova umwe bhegi handiti. But iwewe semukomana shuwa musikana wako kuti habhebhi ndokwanisa kuchengeta. Kuti zveungosvika uchingondiradza kuti uri after mari yangu even though ndisinawo ndinayo. Haufanira kusvika uchindiradza kana uri mukomana. Ufanira kusvika uchishowa bhebhi kuti ini bhebhi I can take care of you. Kwete kungosvika uchingoti habhebhi zvinhu zvakaoma, habhebhi kumba kwangu hakuna muriwo, wabika iko ndiyazodya sadza. Ratengwa nani but nemukoma. Ratengwa nani because unofanira ukasvika uchindiratidza then ini ndobva ndazoti abudhi ava vanenge vanenge serious. Totanga kuti iwo uchengeta kubatsirana mukuchengetana. Ukandibhebhi handina airtime ndoti abhebhi jondiwarimira ndikutengere. Ini mangwana ndikakuti bhebhi ndikudo zvakati kwete zveungoti iwe ndingoti bhebhi. Fanika vakomana for example vakomana vari kunze kwenyika vekuZimbabwe vana mukoma vangu please ndapota vanongorineka system yekuti bhebhi wabika kwenifure neumba kwako bhebhi kumba kwangu handisi kuda zvekubika bhebhi apa utenge kana domasi re5 rand zvaro bhudhi mukomi varida kupinda pana vatanzi todawo kupinda. Ndaisa link just click on that link mopindawo motiudza kuti munenge muchida kuti chii. Alright, saka muri kuti chii? Muri kuti munhu mukomana anofanira kutanga wanawo zvaanoita. Fortunate wari kunzika. Can you say something? Okay, fortunately something is happening. We cannot hear what you are saying. I think something is happening. We need to get ini ndiri kuti zvoni unozozviratidza sei kuti uri mukomana kana uchitengerwa airtime yazvibude asi zvakaita. Aiwa but ndopatiri kuti handiti kuti isusu inonzi gender equality. Haisi fanira kunge ichinzi gender equality. Kana iri equality hapana anofanira kunzi hanzi iwe ndiwe unofanira kutenga uringati. Variko vamwe vakomana vanotokujairira vakatodanana newe 2 days vanotokudza kuti bhebhi nditengere airtime. Hakuna zvakadaro. Alright, hanzi hai kuda it's the sun tichirimo mustudio kubackground. Okay, yeah, please do so. Saka toda sei muda kuedwa. Kana muda kuedwa please tell me and we can add you if you want to add more. Right, so saka iyo for chiri kuti murume anofanira kuita sei? Anofanira kuchenga mukomana anofanira kubhadhara mari here kana kuti anofanira sei? Because muchirora zviri kunzi kana paine munhu anofanira kubvisa mari zvezvatengedzana nekubhadhara namukati. Hazvifanira kutenge zviri kubhadharana. Ini nangu unoda zvangu mukomana uye ane mari yake shoma kuti zvekuti anozondikumbira ini handidi. Zvekuzondikumbira airtime ndo zvandisingadi. Yake shoma iyo ngaikwane kundichengeta. Kuti tini ndokuchengeta futi hazvibude kunhu. Hazvibude. Chipo wainzere.
but zviri right kunda iwo kana watoda kuti mukomana wangu kana usingakwanisi kundichengeta ndikaita nhumbu yako unozotenga here mapambu kana wochimbodakadza undichengeta chimboti bhebhi handina airtime kana uri mukomana wafunga kuti hamhurika ibva waita mhuri yako kwete zvako zvokuda kuti hanzi bhebhi because ukandikumbira kuti ndipo airtime ndichaenda nomutsvagira bamunini manipa mari ndokutengera airtime mozoti vasikana vekuzimbabwe vanohura saka kana uri mukomana wati wakuda zvebhebhi chengeta bhebhi rako hatisi kuti vakomana chengeta vasikanawo kuti musangojaire ngondipo because anonorora seiko kana muchingopiwa mari yacho aiwa kwete kuti anonorora seiko kana usinikana mari yacho vari vakomana ntojairira kuti vakatodana nevasikana ingaita kuti bhebhi nditengero airtime bhebhi mai vangu vazodii imbotitoretesawo mari imbondidai oraiti inini wambondipo machansisi here kutaura kuti bhebhi ini ndinoda chakati nechakati nechakati kana usingakwanisi kundiitira zvinhu zvakadaro uri mukomana pachi unenge usitombori mukomana aini ndinodhilita ini ichokwadi It's true, especially vakomana vediaspora. Vakomana vediaspora vane era chaiyo yavari kufanira kumbogadzirisa because vanongofunga kuti vasikana ndasangana newe nhasi wakutotanga ndiudza maproblems ekumba kwenyu ini hangu ndakazvimirira especially ukadanana nemukomana kana uchizvishandira uri musikana unozvishandira zvako unoona moto bhebhi mai vangu vazorwara bhebhi ndazonzwai bhebhi ndazonzwai apo uri kundiudza izvo zvokuti ndiite sei ini ndambokuudza kuti musoro wangu uda kurukwa asi andakuudza but otanga tondiudza maproblems akawanda mukomana akadaro ini pachechi hangu ndakazvimirira ndiri hwanga handitodi mukomana akadaro ndotoda mukomana akatosimba pahomwe vakomana vari kuera vakomana musadaro vakomana honai vanhu vari vasikana vese ivi musiri kuya uyai vakomana mutaure nyenyu muri kunza kutaura hanzi patika vakomana vekudiaspora inini mune problem uyai tidzewo nyaya dzenyu mara I don't know hangu kuti fortunate ari kupi but vakomana vediaspora vakomana vekudiaspora please idai kuti muwanike parapa vanhu vachitomboneka vakomana vekudiaspora vari kutya vakomana vekudiaspora chiri kuitika chiudai so fortunate nachipo nyaya muri kutaura nyaya muri alright hanzi I should add Sasani kana ukazororwa nemukomana iye momo Sasani kuda kwekuti kanzi murume hanzi add Sasani ari kundinzwa here right Sasani sound yenyu something is happening with your sound all right yeah you can try. Let me plug my phone on charger. Saka, guys. You can try kumbobuda wodzoka futi. Right. All right. Chivo. Sasani enda. Sasani, you can try kumbobuda wozodzoka. Right. Chipo na 40 idzai nyaya dzekutaurwa panapa. Nyaya iri kunyatso kunetsa chaiyo iri pakudai. Vanhu vari kuti iwo. Mubvunzo wevanhu muzhinji wacho pauri chaipo. Uri pakuti imimi kana muchitaura kuti hanzi murume handitika kana mukomana ngaasauya achindiudza maproblems. Kana akanga atouya zvese ngaatongosvika achitoita se achitondibatsira kana achitosvika achitondipa mari achinitengera dhata ngaasataura maissues ake kumba kwawo nechi. Mubvunzo uri pakuti kana kuti nyaya yatatanga pataitangira nyaya yacho chaichaya ndepekudai so hanzi izvo mukomana haafanirwi kupa musikana mari in any way whatsoever. Hapana munhu anofanira kupa mumwe mari. Iwo kana uchiti hanzi ndofanira kupiwa mari unoda kupiwa mari yei? Unoda kubhadhara unoda kupirwei? Ndei mari iyo? Hakusi kubhadharwa kundai. Handiti iwo unenge wadanana neni ndiri musikana wako. Handitika. Saka kana ndikasakudza problem yangu yandinayo ndonoudzani kana muchiti hanzi hatifaniri kuchengeta vasikana nozomuchengeta ndamuroora ko kana ukasandiroora
tongodanana 5 years chingodanana muchaanzi handichengeti bhebhi saka uda kuchengetani aiwa ndozichengeta ka iwewo uzichengeta wega hello iwewo unongofanira kuzichengeta wega ndozvaanga arotaura hazviite izvozvo kana wati wada musikana wako wauri kuda muchengeti aiwa munhu anofanira ndoarikubvunza kuti munhu anochengeta iyo orit tiri kubvunza kuti munhu anenge aifanira kuchengeterei musikana muvese anofanira kuchengetere musikana anofanira kuitire zvekuti anonza mubhadharire rendi mutengere mawivhi mugadzirise musoro muite sei mutengere dhata zvese zvichimboitirwei kuti mukomana ndiye anoita zvekutotengera musikana zvese zvichiitirwei mubvunzo uri pano zvese zvichiitirwei onzi kana zvikange zvangonzi iwo murume ndiwo unofanira kuzviita zvaanenge angakutange parikufanira kuti anofanira kubhadhara munhu ndo pari kunzi panofanira kubhadharanwa here panyaya dzekudanana apa hakusi kubhadharana kundai hakusi kubhadharana pane mukoma wangu anonzi golden ngatimonza mukoma golden mukoma wangu muri sei ndepi nice amana network yacho nengerera mene kuti iri kudiko namene kuti ndeyangu chete kana ndeyako apa patiri kunzwa ilaudi halo apa tiri kunzwa okay I think something is happening kune network yamukoma wangu ngatimbona Kali yeah KC yes mapinda muchirongwa boera depi kunda yarudzi gona sei bo baba vakadi aiwa ngatichengetanei boys aiwa but nemukoma hello imi mungangopinde murelationship muexpectwa kuchengetwa nemusikana kwati unomboshowo musikana kuti baby I can manage to take care of you then baby rozouyawo paunenge uchinida help rekuhepo kuti ungosvika uchingoda help yababy aiwa hazvizofanira kudaro kana but handi ndo zvamuri kuita here vakomana kuti mungopinda murelationship mune maproblem akuudzewo kuti mai vangu vanhu vane upfu ndiani akuudzewo kuti mai vangu vanhu vane matenesi ndiani kana uchingosvika uchindudza kuti mai vako vakurwara netsiye ofucha usitotanga kunzwawo saidi rangu plus kana uri mukomana uchifanira kutombosvika nestatement rekutambura kwekumba kwenyu svika uchitonyebedzera ndosaka chinzi hanzi inonzi chitsuma hanzi rume risinganyebe harirori hameno tidumitsumba vatidimikira hameno whatever hamnobvi kushona but kana ukasvika usingatokwanisi kunyeba haurori ndombotanga kane kubhelevhisa matumbu exactly mamuchimbotaura nyaya yevakomana ari kudiaspora taura nyaya yevakomana ari kudiaspora mamuchitaura nyaya yevakomana ari kudiaspora hana kuzokunzwisisa nanamboenda offline ndandichiti vakomana kudiaspora vane system yekuti akadana newe asangana neweka waakutanga kukudza kuti bhebhi pamwe mune 1 week kana 3 days chedzo madanana bhebhi uri kwere wabika first day ndokunzwisisa second day wabika ndokunzwisisa kore chitrimbo yo nemadomasi zvawawatenga pamusika uya e5 neonyeni ye1 rand every day bhebhi wabika hauzoti upoto watengwa nani domasi racho ratengwa nani mafuta achate urungoya uchidya wozotanga kuti bhebhi ndione foni yako ndogona kungokuita zvinorwadza ndenchikuda but nendazokutsvagira bamu vanokutengera madomasi ukaona uchitodaro ukaona uchitoratidza kugundikana exactly unenge uchitokundikana kokundai hausi kutaura rungosaka utongorega uri nani emere kudai aiwa mukurevesa vananonzi sasani varida kutiraya kupinda rikatimbohanza kuti varida kuti chii mukoma sasani thank you so much mukoma kani right mukoma sasani madzoka Debbie. Yes, taurai zvenyu mukoma wangu takunzwai
wakundinzwa here kuda takukunzwa. Eish. Yes, Uri loud kundinzwa and clear. Yes, tikukunzwa. uri kundinzwa Tikukunzwa. ina handisi kunzwa Oh, maybe something is happening with your network. Mira nditry futi. All right, let's hear Mkoma Mike. Mkoma Mike. Na fortunate, tana fortunate. Mkoma Mike. Zviri sei kundai? Sei. Tiripo. Nyaya yenyu ndiri kuinzwa ka. Kazhinji ini cheko murume cheche anofana kuprovide. Saka kana relationship ichitanga ka ratidza musikana kuti unokwanisa kuprovide. But chatisingazodi manje ndechekuti relationship izoita one sided. Zvekuti munoti kana kuti vanhu madanana kana kuti 6 months kana kuti mane 5 months muchiziyana ka. Then iwo mukomana ndiwo unongoramba uchingoprovide zviti. Musikana anofana kumboratidza kuti chi ari considerate. Umbopotawo achimbokubatsirawo apo napo. Yeah. At least zvikadaro ikaita two-sided communication no fire. Ndopaya pandati kana muri murudo hazvina time but unofanira kuti zvichizonzi right hazvina time. Kazhinji tingangoti kana tingangoti kana vanhu maziyana zvinoenderana kuti maziyana sei. But unozoti chisingazodiwe manje ka ndechekuzoti one sided relationship yekuti musikana wakutondoronge ATM yako kutoti chese nyangwe nhamo yekumba kwenyu chaiyo wakutondudzwa kuti mama wangu ari kurwara ndokuda mari haizvozvo hazvizodiwiswa kana utosvika pakundudzwa kuti kumba kwedu grocery rapera uyanaro wobasa revabereki ndere ndozvatogara tichiitona izvezvo kuti tichikutoudza kutonzi ndege yangu haisina matayi kutoti wifi data zvese zvakutonzi mukomana wangu mumwe anotosvika kana pakutokudza kuti ndiri kurwadzwa nepiroti pedu kuda kana mapiritsi chaiwo anotengerwa nemapiritsi saka iti ndangwebvito kuti relationship haifaniri kuita one sided. Nyangwe iko kwacho nyangwe muchingochaturanawo futi munofanira kubatsirana apo napo. Hazvifaniri kuzongoita one sided kuti mukomana ndiwe uri kungoita zvinhu zvese chete musikana achingoaccept. Haizvozvo hazvidiwe. Aiwa hazviti manje pajachu vasikana anotoita izvozvo zvekutoti ngatirowane iwe inofanira kutondibhadharira zvese zvandoda unofanira kutondipa mari. Iyo inenge isiri relationship kundai inenge isiri relationship vanenge vachingojachurana mukomana anenge achijachurawo musikana achidyawo bhegi au iyo inenge isiri relationship kana iya relationship chaiyo ka ipapo ndoparikuita nyaya kunzi kana mukomana achijachura nditi kunoti kana achijachura hakuna chinonzi mukomana ndiye ari kujachura kana tikatotanga kujachura kwekatova kujachurana hapasina zvekunzi iwe ndoberefika kana akachiberefika panyaya dzekujachurana. Mentality yekujachurana ine kacompetition mukati kazhinji kekutoti mukomana anenge achiti akapiwawo makumbo ka musikana anenge achitoti ndiri kuda mari iyoyoyo haina two ways about it ndo zvazvitongori. inenge isiri relationship but mukoma Mike because kana iyoyo yamuri kutaura vanenge vatowirirana kuti iwewo paunorara neni uchandipawo mari but relationship chaiyo chaiyo yekuti tamu relationship takuda kuronga zvinobuda haibhadharisanwi zvekuti chero ukatouya iweyo uchindudza kuti bhebhi ndasvotorwa nerent uri bhebhi rangu ndinokupa mari nekuti nengoti bhebhi rangu but yekujachurana handikupe because ndinudza kuti uri kuenda ndichanotsvaga zvimwe you understand. Saka I think tingangoti pamarelationship pane types dzemarelationship. I don't know kuti dzinenge dziri dzipi nedzipi but I think so. But maybe pangetapo type pamarelationship but I think proper relationship chaiyo inofanira kuita two-sided. Mukomana achibatsirawo musikana achibatsirawo. Hazvifaniri kuzongoti
musikana ndiwo wakungoacceptable mukomana haazviti. iyoyo ndaenda taura haisi relation like izvozvi zvikava nasisi veduwo futi vazhinji vane nungo dzekushanda vangongo zvangu ndikanojachurwa ndikapiwa 200 haya ndizvozvo ndikajachurwa ndikapiwa 20 bond ndinotenga mavheji handizvozvo but ndodzanyanya mazuva ano chaidzo relationship chaiyo dzadzishoma dzataiziva relationship iyoyo ndo mentality yacho yekutoti pakutotanga musikana anenge achitopinda aine kamufungire kekutongoti ndiri kuda mari, saka nyangwe mukazotongopinda murelationship haakwanisi kutongodifferentiate. Iwo achanenge achingotori mukomana wangu but unofanira kutoita zvese. but iwo wega mukomana ndinoti uyu mukomana musikana wandinyenga itaipi yerelationship ikati itaipi yejachu, saka paunotopinda relationship unotozviona wega kuti asisavava havasi hameno munoti wanzi wife material whatever you call it unotozviona. saka kana zvinenge zvaane mari saka basically tutika zvaane mari mukati haisiri wife material no pane yatinoti uchipinda nditi zvataura mukoma wambobva vaiva nenetwork yazonetsa vaivati unofanira kuchengeta bhebhi rako, unofanira kubhilivhisa bhebhi uchipinda murelationship, then waribhilivhisa after 2 months wozotanga kuyazomuratidza musikana kuti aiwa zvandai kubhilivhisa hazviziri izvo ini ndokuda but handina mari, but ukatanga nekupinda usina kubhilivhisa asiyo yacho futi yekubhilivhisayo iri dangerous because because ukandibhilivhisa futi uchininyepera uchanitengera ndege ugotadza kunditengera ndege yacho zvogona kuzonetsa futi. Because ipapo futi pakutobhilivhisa ndo panozotoita kachijairiro kacho kamentality papapo kekuti mukomana wangu ane mari, zvese wakutongoudzwa. Zvinonetsa but I think kana uchingopinda murelationship munofanira kutongogara mataura kuti bhebhi ini handisi kuda zvejachu ndiri kuda zveserious, so that bhebhi kana riri rejachu because mazuva ano vasikana vakawanda ndinyepa vadi kushanda vari kungoita zvejachu izvi vachitorarama, saka iwo paunopinda murelationship I think munofanira kubvunzana zvauri kuda kuti bhebhi uri kuda zvipi, uri serious kana kuti then kubva ipapo mugara matoziva. but yekubvunza futi iri tricky, but chenongoti zvakungonetsa kuti ndo mentality ine vasikana vese vazhinji vemazuva ano, saka kana uri tongori mukomana gara utongori prepared kutongoti mari ichadyiwa. Plus vakomana futi vakomana futi bvumai kupusiswa because mukapusiswa munopinda mumarriage, saka mukaramba kupusiswa muchangoramba muri mabhachura hamene henyu. manje panyaya yekunzi unopusiswa shamwari unokwara nekujachu nekurohwa mari ameni unorohwa mari ugorohwa mari kundai unenge usingadyikewo futi wewe. ona munhu anenge achitoseka achitoti shamwari iri ndikurirohwa mari iri rakapusa iri ndikurirohwa bhegi variko varume indogara chizvinzwa ino varume vachitonzi haidzi ndichingotora bhegi mukatarisa maconfessions anga achiitwa napokelo so pamaconfessions ake patone vhidhiyo ndaita panapa pachanel panapa ndichitsanangura nyaya ndichingotaura hangu maconfessions akacho mazhinji acho pane vanhu vanga achitaura kuti shamwari ndine mufesi wangu andoda chaiye handitika then pane mumwe harongwa iye anokutsa bhegi anenge achitaamune mazita ava ndevetransport atm avo ndevandoda iyoyo yagara inotoitika fanike kazhinji pavasikana vaine shamwari dzavo vachida kutoita competition paipai iyoyo ndo pagara panozototaurwa nyaya idzodzodzo dzekutoti varenga vachida kuita competition nemashamwari avo, saka pamba pacho unozotoguma kunoti mumwe wacho anotonoti panapa ndakundwa ndozvekuti anozoguma nemukomana wetransport, mukomana weairtime, mukomana wechichi, asi paine main boyfriend inenge iri paside ukatarisa anenge asingabudise mari iye wacho. reason why mukomana anodiwa ari kuzotsvagirwa transporter airtime whatever because ari stingy. Kana usiri stingy ka haisi nyaya yekuti une mari guys, airtime inoita mari yekutenga data.
Kana uchizotengera bhebhi rako airtime zvekuti bhebhi rinosvika pakuti haina hangu ndangondorohwa stonyi because of airtime, asi iwe uriko uri kuzviti ndiwe bhebhi racho. Anenge achikuda but anopedzisira asina option because iwewe hausi kumuitira zvaanodo sebhebhi rake. Saka iwewe sebhebhi rako unofanira kutomira semurume. But inyaya yekuti haisi kuvarume chete, even haisi kuvasikana, even kuvarume vari kuvamwe varume vanotsvaga vakadzi vane mari, obva ari lasi obva ati bhebhi rangu rine mari rinondiitira zvese. Guys, chero rine mari bhebhi, ripowo mari bhebhi, chero rine mari rinotodawo mari yako shoma iyoyo rinotoridawo. Saka it's not about vasikana vanoda varume vane mari. Varumewo futi munoda vakadzi vane mari mobva marelax. Mwana, right, thank you so much. Ndikuona pana na Radio K, pana vamwe vakamirira havane time, ana radio kunakidza. Sasana Thank you, gaimbochaja phone yangu. Okay, thank you guys. Thank you so much. Thank you so much, Ngoma Mike. Right, tikati monza Radio K, radio kunakidza. Salute, Chief. How are you? Nice, Baba Murzi. Right. Hapana, toda kuti titaure nyaya iri kuitika. Munhu ngaarwe mari kusvika ati yes. Ona, hazvina two ways. Hazvina kana two ways. Mukomana ngaachaiwe mari kusvika ati yes. But manje unofanira kuziva chinhu wanika. Kwatoti kurwa mari kunosiyana malevel. And isu patakakura ka tiri kugeto ka waigona kutonzwa kunzi maive apa vakavakirwa imba handiti ka nekujachurwa imba yakatovakwa ikapera. Waiziva? Saka chihure nekujachurana kwaitika kudhara zvasiyana nezvinezvi. Handiti ka ezvinezvi anenge angori ma 2 minutes because tikada kutarisa vanhu chaivo ka pamari vanhu havana. Boys rechidiki harina mari. Handiti hakuisina employment, munhu arikuita zvekusunganidza hakuisina basa kuti munhu anototenderedza kuti zvinhu zviri kufaya. Andiwana wobva wauya kune vanhu vakaenda kunana diaspora Botswana, South Africa chichi you find out munhu ari kurarama kuti munhu azvisapoti iye. Handiti munhu ari kuenda kurestaurant, aenda kurestaurant munhu anotambira almost let's say kana munhu anotambira 9,000 ka ndo wabatanidza nematipi nemari yepay yemunhu ndo vanhu vari kutotambira. Kana tiri kwedu kudhaka munhu anenge achipuwa 200. Handiti saka kurowa bhegi kwemunhu ari kupuwa 200 per day. Handiti uri kuziona munhu ari kupuwa 200 per day, per week anenge ane 1,000. Saka ukatomudya 300 munhu yana aita ndarowa mari zingaiti. Andiwana asika pavalue mari ikaitika sasa pane pasitombona mari. But at the end of the day munhu ngaarowe mari. Relationship haina kana two ways. Kana iwe mufirst wati uda musikana ka itongoita make sure because uruda musikana inzwa ka chinoita kuti munhu unyenge musikana ndinenge wafarira zvine musikana, right? Wasvika ine Peruvian, right? Kana kuti akarwa Brazilian apa akaisa ma eyelashes ake akawedzera zvaakawedzera, akarwa makeup akaita sei. Face yemunhu iri kukosta. Handitoona Brazilian iri kurwa kana kuti 3.5. Handitoona zvima makeup zviya munhu anenge ari mamu 5,000 paumuonewo face chete asatataura zvekuti akapfekei, face chete munhu ari mu 5,000. Handiti wobva wati ndanakirwa. Handiti ka saka uchingowanakidzwa nemunhu that means uri kutaura kuti iwewe in other words I'm going to maintain kana kutopfuurira pandasvika uri. Handiti because hapana munhu ada kupinda murelationship nemunhu yekuti munhu yanozomubvisa mavalues. When we are getting into a relationship, I'm looking for somebody who's going to increase my value. And it on a perspective yemusikana to start with. Saka kana musikana achiti yes, kana achiti yes ndabvuma ndakuda. Handiti blazo mukasvika mukati musikana ndokuda. Handiti pane aizotaurwa na Prophet Makandi wakunzi munhu anonorova ngirinzi nhoro nebara rekupfuura shiri. Haidone mda. Kana wafunga kuenda kunhoro ka make sure kuti une AK47. Auende nerubber bullet kunhoro. Inokudzokera ikakuuraya. Uri kuzwa? Inokutsika.
Saka kana wafunga kudonhedza nzoka, make sure une bazooka. Saka ukana manje hapana zvekuzoti hanzi ndakadyiwa kana ndakaita sei. Inini I believe kana munhu akuti ndakadyiwa ka, munhu anenge aenda over his range. Andoona ukanonyenga munhu ari over your range ndopaunozotaura kuti ndakadyiwa. Handiti ndakudyiwa kwacho kuine malevel. Ukadyiwa kupfurikidza pausina I think ndokudyiwa, but ukadyiwa zvauinazvo handingafunga kuti unganzi wadyiwa. Kana kunda iwewe uine let's say une 50,000 muaccount, handiti ka ukapa munhu 500 ka ungati wadyiwa ka. Drop rangobuda muningiridza andoona. It's nothing. But kune munhu anotambira 1000 akakuona uchipa munhu 500 anoti blaza vanopenga. Saka handiti wazviona mai. Saka it depends nemalevel anenge aine vanhu kuti kwauri kudyiwa kuita sei. Kune mumwe munhu akatengera munhu motikari it's nothing. Handitiwana haasi tombozviziva kuti pane mari yabuda achitengera munhu mota. Handiti but tisikazozviona kugetu kuti wadati maiwe akatenga mota. Notinowini kwabva moto kune dzimwe dzakawanda. Handiwana I think network yakunda iri kuita ma1. Saka ndichaenderera mberi nebroadcast handiti ka ndini ndaapa napa handiti. Saka uyu mukomana ndatomudzinga panze handiti. But ndonyaya yatiri kutaura kuti kunonzi kudyiwa ka hapana chinhu chinonzi kudyiwa. Because kana ndikati tawirirana kuti tamu relationship handiti I have come to add my values. Kana ndakusvika uchipfeka Peruvian ye500 ndofanira kusiya wakupfeka ye2000 handiti ka ndokutoti zvinhu zvai zvifambe handiti. Network yako ameno phone yako overheat ameno zviri kuitika ipapa. Network uzoti phone yako yadafira moto. Saka kuzotafara kuti taita tizokora plus hii taundosa 2 hours ini. Washanda ini ndanguya kuzotaura kuti hakuna kunonzi kudyiwa ko. Nyaya hainopira because hatingataura kuti hanzi hakuna chinhu chinonzi kudyiwa. Ina ndifungidziro zvinoita varume vari apa vari kuti china iyoyo sasanadzo ukanditi mani dzasasana. Okay sasani makundinzwa nditi zvise tiri kunzai boakoma right. Chekutanga handinowirirana too much namukoma radio kunakidza. Ndiye munhu ari kunyazotaura chokwadi palevel. Unoona chinoitika kundi ndechekuti hapana chinonzi kudyiwa wangu. Why ndichiwirirana namukoma radio kunakidza senge ndichidzokera kuna sisi chipo vataura nyaya yemakomana vekudiaspora vari right. Vakomana vekudiaspora pane problem inoitika yekuti vapana wanda vamwe vari kunobva kusimba havari kushanda. Vaita usimbe vasingadi kushanda kudaro handiti. Mupana paanozoenda kumadhaka zvataurwa namukoma obva abata 1000 mupana anobva abuda muwig make. Mupana anobva aenda out osangana nechimoko zviri kutaurwa namukoma kuti chimoko chinoita sei. Chimoko chagara chinotoita zveperuvian chinomwa benini blush chajaira kumwa drink rinoita 30 rand bhodhoro handiti. Mupana ahoroka 1000 obva asvika ikoko mupana obva arowa 700. Ndo vapana vaya vanomuka makuseni votanga kukomplaina kuti ari kuita sei ndikurowa bag patown. Hausi kurowa bag number 1 hauri kutsvaga bag. Chekutanga hausi kuda kushanda. Kana washanda wabata mari hausi kutambira muligi mako. Tambira muligi mako nyenga mabhebhe anoenderana newe. Kana iwewe shuku dzako dziri dzekudana nemabhebhe akaita sana poketo chitsvaga bag rinokwanisa kutenga marenji rover. Then wotanga kuita sei kutamba nemabhebhe anoenderana nana pokelo. Chechi 2 chimwe chinhu chatoda kuchallenge manje team redu hapana vechidiki ndechekuti handiti kuti tiregere kukomplaina nyaya yekurohwa mari nemabhebhe. Chekutanga iwewe kana uchitanga kuti ngatiti iwewe kana ukaona bhebhe raunoda handiti iwewe munhu simudzira game rako zvisimudzirewo. Chekutanga unoita sei handipaita bhebhe unomaka territory yako sekuti asi inini I remember tiri vapana tichikura pakaita kana bhebhe mumaraini handiti iwewe kana uchida kuimpressa bhebhe obviously iwewe kuti uwachisa vamwe vapana vese patown unofanirwa kutoita zvinoshamisira. Kana pangave kana pari patrack shop iwewe bhebhe ratumwa naMhomes kuna unotenga chingwa ari kusvika ari kutenga inonzi chilobels 1 loaf iwewe unotosvika ipapo umuti no otosikana patrack shop wemuti no mudzorere mari yake iwe bwatenga 3 loaves bwataura anondedza ukumaka territory. Chekutanga ukumaka territory yako ukutoti vapana vese vemurayiro ukutoauza kuti uyu togona kuwirirana. Vapana vese vemugeto ukutovaradza kuti
garai masiyana nebhebhiri hamukwani handiti ndochekutanga. And then unofanirwa kutospenda. Let's say iwo watoendesa baby out because uda kuti remember kuti vasikana vanhu vanoteerera shamwari dzavo handiti. Munhu anoteerera shamwari dzake, munhu anoteerera nasisi vake nevanin'ina vake. Iwo waendesa baby out even usina. Handizivi kana mukoma redio kunakidza kana iwo kundai kana uchiri chiwa pana handiti. Pane dzimba dzekuti uchitendesa baby out kana kusimati kana kucity sports waitoenda mara ino unokumbira mufesi wako ane sneaker nyowani rakatumirwa kubva kuUK. Zvinozivikanwa nemi chete muri machinda because uda kutonoimpresa baby. Saka even papo iwe unofanirwa kutombospenda. Kana kuri kutoti padheni watengesa ma-MTS amudhara otomatengesa esi. Why? Because mazive kutanga uda kutonoimpresa chibaby handiti. And then uri kubhilivhizwa futi chimoko. Then zvazodaro manje kana wakuda kuona kuti iwo baby raunaro iri. Inini chandinobhilivha apa ndakutaura kuvanhu vechisikana. Vasikana kana uri musikana akangwara handiti. Musikana akangwara ada kunyatsorwa mukomana. Ndakuudza trick kuvasikana. Kana wakangwara uchida kurwa mukomana musikana. Vasikana hakuna chinhu chinoti bhora sevanhu vechikomana sekukumbirwa mari. Usandikumbire mari. Kana uri musikana akangwara usandikumbire mari. Kana uri musikana akangwara uchida kurwa mari yangu unoziva kuti dera sei. Ndiudze maproblems ako. But usandikumbire mari. Ndipo paunoona kuti mukomana wandinayo anondida here. Ona Sasana inzwaka yo. Inini chandiri kuirana neyo ndechekudayo so kuruwa kwebhegi ka hakuna limit andoona izvezvi unogona kutonoviga munhu kunoviga baba wemunhu musati maroora. You get what I'm saying? As long kana nyaya yapresentwa zvakanaka uti chichikweyo kana mari iripo ka kana uri musikana akangwara ukanyatsondiudza nyaya yako zvakanaka ukandiudza zvakanaka ndisati ndakuora kumba kwenyu ndinovaka imba kumba kwenyu ndinokuvakira imba kupinzira vana chikoro mayoung sister avo mapinza chikoro. What do we mean when we say that kundaya? Taenda out ndakutengera pizza pepe ndakukuendesa padheni penyu wakuenda kumba musikana akangwara apa ndira kuudza vasikana kana uri musikana akangwara ungotanga kutaura kuti mangwana ndikuenda kubasa but ndichaona zvandichaita. Anyway, mari yangu yebhazi yakashota but I think mama wangu ndichaona kuti ndichakumbira kana mama asina ndichanokumbira sisi wepa next door. Obva wangozvinyararira. Inini kana ndiri guy pataundi ndinoona kuti inini semurume varume hatitine inonzi pride neego. Kana ndiri murume ndiri guy chaiye ndichida kunzi ndinzi ndiri guy. Mangwana inini handingambofambe ndichizviti ndakapenga kana ndichiziva kuti bhebhi rangu rakanokumbira mari yetransport kunext door yepamba pavo. Ndinobva ndatotaura kuti apa unokuda kukumbirani hakuna zvinhu zvakadaro mari yako yakashota nemari. Musikana akangwara manje wakambona ndikunyepere machinda kana mukoma redio kunakidza ndikunyepere kuti kana uri muchinda musikana wako akakuti ndaita problem yakati handiri obva muti problem yako yemari obva ati $10 obva ati mira ndikupe musikana obva ati aiwa no adhono ari kumba kwedu tichaona zvekuita ndikunyepa kuti even iwewo semurume ka pride yako inobva yati ari kuramba mari yangu indira kutomba bhedi kana musikana obva don't worry iwewo kutozomba mari inzwa uri papoint iyoyo ngatingotore for example I think nguva ndo dzaakufamba mukomana nguva yake afamba but rekeza tingoiti kakaka just imagine iwewe handitika waenda out nemusikana handitika mapinda mushop handiti wobva wada kunhonga machomkins wobva wada kunhonga drink wobva wanhonga ice cream handitika musikana wobva akudza kuti shamwari zvauda kutenga zvadiwa regedzi wobvunza kuti nei zonzi kumba kukweduka akutorera kana muriwo unoita sei? Wangu ndinokuudza unoona musikana akadaro akafanana ichi wangu wakamboita shamwari ine mari shamwari yechirume ine bhegi wamunoti mene une shamwari yakadaro right let's say maenda out kana une mhene yakafanana nedzandiri kutaura moenda out nemheneyo ndikudzokera kuexample yako moenda out nemhene handiti mobva masvika pabhawa mhene yobva yataura kuti right vakomana zvatoda kuita panapa ngapaende panotengwa 2 mabhokisi emaHeineken nhasi toda kuurova handiti pobva patengwa 2 mabhokisi emaHeineken obva aiswa apapa kana wakambotamba nemunhu ane mari I'm sure you will relate bhiya pepa handiri rakurohwa iwe obva wati kune mhene yako but mudhara padheni pangu mangwana kana kuti mudhara ndakashoterwa ne200 yangu yerent kana kuti mudhara nandichikumbura kuti padoro ramuri kutenga inini hangu mukangonditengerawo kana madrinks kana kuti mudhara doro ramuri kutenga rakawandisa let's use that example yekuti mudhara doro ramuri kutenga rakawandisa ende panapa pawandisa vanhu wakambotamba nemhene inokudza kuti yanga ina ndidi zvokuenderwa kumberi mari ndeyangu usanditire dzungu munhu wese ane mari hadi kuenderwa kumberi
ipapo tonziwo shamari kutora 6 pack chenda unogara ungomwira uside kuda kuitira dzungu. Ndichidzokera kune example yamataura yemusikana mudhara. Imwe problem yatinayo varume ndeyekuti maybe handizvi kuti ngatikutya vakadzi. Dzimwe nguva you must just be straight up and honest. Chekutanga number 1 kuti shamari handiri kuona izvi noti ungotandara. Handisi financial breakthrough yako yekuti kumba kwenyu kwanga kwagara kusina kukingwa. Kumba kwenyu kwanga kwagara kusina mkomasa sana. Inini taura panapa ndinoti titenge madrinks nemachips tidye. Ndo zvazvo ndataura kuti pakadaro maybe nekunyaro unozongomutengera pa ndo paipa ndataura kuti dzimwe wakambona imwe I think kundai wanga uri pano pataurwa nevamwe sister vataura kuti vanga vane sister yaimborohwa nemurume. And then vavazorambana nemurume wacho. Zvikanzi iye zvino varambana nemurume vanogara vachitaura kuti munhu uyu akatanga kundirova tiri boyfriend negirlfriend. What do I mean? Dzimwe nguva vanhu vatinodanana navo nditi ma red lights ese unomaona muchitanga kudanana. Muchitanga kudanana unotoona kuti uyu ka munhu wandikudanana naye she's a gold digger. But panongoita kamwe ka feeling kanoko kuti pamwe ndogona kuzomuchinja. Ndogona kuzomita munhu kwaye. Uchitotanga kudanana nemunhu unotoona kuti apa mai vanonetsa. Nipa pamwe pacho pamunokumbira mari kazviti. Number 2 akomana ngataure chokwadi. Chii chinokutadzisa kuudza musikana wako kuti baby panoti everyday ukumbire mari kuwadi kungomukoenda unotsvaka basa sevamwe. Inotsvaka basa. Izwa iwe wauda kuudza musikana kuti enda unotsvaga basa nhasi but pawakadanana naye uchiti baby ndokuchengeta ndokuda wakadaro handitika wanga usina kubvisa CV here kuti munhu yaenda kubasa kana aende kubasa pawaiwonewo munhu akachena handiti munhu asingaende kubasa. Where do you think that man was coming from? Right. Manokudza kuti iwe wauda kuti une point zvakwe pa. Anotokudza kuti iwe wauda kunditira dzungu. Wautanga undudzaini pawakasangana neni ndandisina ndaendirai ndane peruvhini yangu. Wauda kuchindudza kuti ndinotsvaka basa nhasi iwewe. Audzwa ex wangu aitondichengeta zviri nani. Ndozvanoita vasikana. No, ipapo that's true, but ipapo that's true. I agree 100% kuti panyaya yekuudza vasikana ndona unotsvaka basa pari tricky. Ipapo pari very tricky. Inyaya iri very sensitive iyoyo kuti vasikana. Inyaya iri very sensitive. But inini hangu ndichidzokera kuna sisi ndira kubata pana sisi chipo futi vaya vambotaura vaya vataura nyaya yavakomana kudiaspora. In fact haisi nyaya yavakomana kudiaspora. Chimwe chinhu akomana ngataura mukatarisa vasikana vari kuvedu vamwe vamazuva especially vechidiki ava. Just to be generally honest vakawanda vacho havadi kushanda. Ende pana sisi vatombozvitaura futi kuti vasikana vakawanda vechidiki vamazuva ano havadi kushanda. I'm sure you remember kudhara taikura tichiudzwa nyaya dzanamhobu zedu vachicrossa border vachienda kumadhoiri kujobhero. How many girls can you identify mazuva vari maybe let's say 25, 26 years old and below? Wekuti iye wakambosangana nemusikana wokuti iwewe zvinhu zvaanokuudza kuti umuitire. In fact, pane munhu I think even Shadaya akatomboinyora and I'm sorry kune vanhu vechikadzi but I 100% agree na Shadaya paakataura izvo. Akati ukaona iwewe musikana setera standard yaasingakwanise kuafoda iye musikana iye is a problem. Because you cannot tell me kuti iwewe semunhu wechikadzi unondiudza kuti hanzi inini ndinodya breakfast yangu kuCentral but iye kana achimuka ega ari mumba make she cannot afford kuzviendesa kuCentral. Saka ndopaipa mandataura kuti saka it means inini uchiona inini unondoona se-financial breakthrough yako kuti inini but ona sasana ona iwewe chandinofunga inini ndechekuti we cannot put vasikana vanhu vechidzimai handiti ka musame brackets because vakadzi they hustle my friend they do hustle big time handitika saka there are some variko zvavo vamwe kuti anenge asingado kushanda but they are not men. Vazhinji vakadzi they hustle. Ukaenda kana kupi kudiaspora uko vanhu vane masaluni vanenge vari nechikadzi vari kushanda macontainer meme vanhu vari kushanda marestaurant vanhu vechidzimai vasikana and some of them vari kuenda kuchikoro but vachishanda at the same time. Andwa munhu ngaadyiwe zvake handiti munhu ngaadyiwe zvake hatisi kuramba brother ngavarwe chaizvo handitika but musatore vanhu vechidzimai ava mubva mati hanzi havadi kushanda. That is not true. There are some yes unenge wasanganawo ne-wrong type but vakadzi vari kuhasila chamani they hustle too bad. Chamwaraandira zvitoti ndowana mari varume anozati akaita varume vake 3 vana vanenge vachimutumira mari yerendi vese anenge vachinzi rendi wonzi 4,000 rand yangu 4,000 rand yangu 4,000 rand yangu ane 16,000. Ndowirirana namukoma radio I think patiri kuwirirana namukoma radio especially 100% kunda nyaya yekurova bhegi baba hapana munhu anorohwa bhegi
aiwa munhu ngatsemurwe munhu ngatsemurwe kana uri mufana wangu kana utori mufana wangu waya ukauya uchichema nyaya kuti uri wabhegi ka ndovanda kuti makorokoto wakura vosatichika nyayo ndiri kutaura nashadhaya zvichinzi murume haufaniri kurova bhegi for whatever reason musikana ngaazviitire zvinhu zvake ega kubatirirwa zvashadhaya maybe ana achidanana nemwe mukomana you never know but as long yochidana nemusikana kudai unoita social media I'm sure kana uchimbotarisa anonzi ani mukomana uyu Wicknell BIG anditi BIG post yaanoisa paInstagram yake yaanombonyora so kuti the one of chinomotivate murume pasi rino if there is one thing that can motivate murume kuti atsvage mari pasi panapa mukadzi anokupa motivation wagona but it also depends on mukadzi wacho aiwa inzwa Sasana kakundai ona nyato anasasana kuti mukadzi koko jinimbe anotambisa vanhu malive ka but yanenge asina mukadzi but ane bag so who's ndiani ari kumumotivata then unoona panyaya yaginimbe pepe panyaya dzelive inini pana ginimbe ndinoda kubata nyaya yake yemari yaanhu handinoona kana wakamboona pamwe ginimbe paakambobuda achinetsana namudiwa so even ginimbe akataura chacho akataura kati mudiwa iweyo you can be as handsome as you like you can be as talented as you like nekuimba kwako kugoita kugofanira but nenyaya yekuti hauna mari whether ende ichokwada kumana ndosaka uchiona even mapana vezera redu nyangwe ndikaita handsome ndikataura chirungu chinonaka sei pakangoya mudhara ane zidumbu rake anonhwa asingagoni kugeza but anodriva 2020 Range Rover anogara kuBorodebrook anototora musikana why mukore watiri kurarama unoya kumanaka mari inokontrola zvinhu zvakawanda ende why pandati inini mukadzi chaiye anokupa motivation yekutsvaga mari do you know mudhara hakuna chinhu chinouraya pride yako sekurambirwa nemusikana especially orambirwa nemusikana nenyaya yekushaya saka ngatibvumirane kuti nyaya yetaura naShadhaya haiko nyaya yekutaura kunzi unonzi munhu haufaniri kudyiwa bag in whatsoever handitika isusu tiri kuti isusu tichimirira bato revarume nemachinda handitika munhu ngaarohwe bag sterek handiti munhu unyatosvaurwa sterek inini maindodaiso inotenda baba redio kana muchifamba kumaraini kwedu mangwana imimi handiti muchisvika pane genda renyu muchinzi gai ndiri kunyepere kuti mimi chigai chacho chinotonakidza muchinzi muri kubhadharira dzimba 2 rent ndiri kunyepere kuti chigai chakadaro chinotonakidza aiwa haisiri kwandiri haisi hatisikwanise edu aiwa I'm just giving an example. Aiwa ina handisikwanise hatizvi afford but ndiri kupa example do you know kuti nyaya ika it doesn't even apply kune musikana waunodanana naye it applies even kana kune hanzvadzi dzako iwewe kuti kana une hanzvadzi yako ine kamfana balance kakari kudanana nako handiti ukasangana na balance yeye muroad even balance yeye achikutarisa so kana iye anokuvhunduka because why unotomudza kuti ndiwe mpana unoziva kuti kudanana hanzvadzi yako but imba inogara hanzvadzi yako unoziva kuti ndini ndinobhadhara rent imba ino kungokuratidza kuti ndogona kuchengeta ndakatopenga ndiri gaya kuti saka uri kutoratidza iwo zvazvo zvandataura kumana kuti whether you like it or not zvazvo zvikwashadhaya zvaitaura zvokuti hanzi munhu aro kunepa that it does not apply hazvishandi munhu vanhu mofana kunzwisisa saidi raShadhaya handiti Shadhaya kana achitaura anenge achitaura in the sense yekuti ari kuti pane kurohwa like varume munoroheswa bhegi in a way yekuda kuti muti like ndikachi hanzi zvinoita kuti muve controlled nevakadzi zvekuti unonzi bhadhara rent chinoitika chetika kune vamwe vakadzi vanondoti ukasaibhadhara rent iyoka no stonye handitika saka iye anenge achitaura kuti kana wadaro zvakureva kuti uri kukontroliwa nemukadzi mukadzi ari kuita zvaanoda neiwewe kuti iwe kana usina kutiitira zvakati saka one pane munhu wandaona apindura Shadhaya because ndaiona post yo yaShadhaya pane munhu wandaona apindura Shadhaya post yo zvikanzi Shadhaya kukana inini ndichizvida inini wacho kukana inini wacho ndiri kutonakirwa nazvo izvozvo zvokuti kana life kacho kari kuitika guys mira inzwa utrai to have Shadhaya panapa tinoti anyatsotanangura ega nyaya yake kundai mira tisataenda mberi
hatiregedzei kuda kutiza nyaya izvi zvakapusa stering. Kana munhu achiti hanzi it seems like you are controlled nemukadzi nekuda kwenhikirinzi kwestonyeni. Stonyeni mubhaibheri vanhu vaitorwa umambo nekuda kwestonyeni. Wazvinzwa? Umambo uchienda. You get what I'm saying? Saka inini, who am I? Unoona kuti I'm controlled by maangels. Izwa Sasana, maangels akauya panyika yevana vevanhu akarara nevana vevanhu. Stonyeni, maangels. Maangels. Untaurirewo zvokuti munhu akazvarwa pabudiriro untaura kuti iwo hanzi hausi kukontrolwa nestonyeni. Who the hell are you? Pane bhuku randakaverenga ndiri kuhigh school. Ameno kana makariverengawo mana. Pane bhuku randakamboverenga ndiri kuhigh school. Ndakanganwa kuti ndere form chi bhuku iroro. Pane kapassage kari mubhuku imomo kanenge kakanyorwa nechirungu kunzi a woman can use the language of the night to make you swear by your ancestors that your mother is a witch. Unobheja nemudzimu yenyu yese kuti amai vangu vanoroya nini. Wapiwa inonzi the language of the night. It's true. Unomuka wakapanzika kuti kana mai vako unoudza kuti mai mangwana muri kurongedza muri kubva pari. Handiri kukuona. Munhu anodza mai vake kuti mhomzi muri kupeka mangwana kutodzokera. Mai vakamuzvara untaurirewo kuti hanzi unodzi handisi kukontrolwa nenhiki. Unotokontrolwa uchida usingadi. Muchonga ivi. Do you have a young brother? Do you have a young brother? Are you married, Kundai? Sorry for asking. Are you married? Okay, CIO. Are you married? Yes, I'm married. Right. Ngatiende pana Mudhara Radio vari married. Mudhara Radio kana ndiri wrong munditsiuro because mimi muri married. Mudhara Radio kana munin'ina wenyu achiuya kumba kwenyu, handiti achiuya kuzovisita kuuya kumba kwenyu, anoti ari kuenda kumba kwanu. Uda kuti ari kuenda kwamai guru kana kwamukoma? Anoti ndiri kuenda kwanu. Kana ari munhu akangwara anoti ndiri kuenda kumba kwanu. Obvious andoenda kwamai guru ka. Mai guru ndo vanosvikirika. Wazviona. Hauti ndiri kuenda kumba kwabhudhi vangu. Unoti ndiri kuenda kumba kwamai guru vangu. Because mukadzi wablazi wako anogona kutoita kutoti zvinhu blazi vako chaivo vakukire gedi kuti mini nhasi panapa pakaipa. Nyaya yetaura naSasana yeka, it's very true. Wakambona iwewe if you want money from me, handitika ukauya direct kwandiri for the first time I will give you. Mira unzwe I will give you. Handitika but ndakupa manje kumba kwangu ndine kanzo yekuti ndichazobvunza kuti ko mari yakati yakaenda kupi. Handi ndotaura ndakapa bamunini. You understand? Nyaya yobva yanetsa kuti munopa bamunini sei ndisingazvizive, right? Next time bamunini vakazouya ndovanyima. Saka ndiani ari kukontrola imba. Saka kudai nyaya yedu yemari munhu anotorohwa bhegi. Munhu anotorohwa bhegi. Ende I think varume kuti tisaite stress handiti. Murume wese kuti usaite stress ingogara wakatozvisa pabudget yako. Utonyora pakabudget ameno handizi kuti unongonyora kuti yekurohwa bhegi. Kutongozvipira kuti panapa ndichatorohwa. Inzwa secret yangu Sasana, secret yangu ada kutaura panapa ndeyekuda yesu. Kana uri mukomana handitika we lower income uchiziva unotambira mari shoma handiti gara waenda kuchechi, right? Kune masisters anenge ariko kuchechi handitika zvakanakira chechi ndezvekuti kana mapinda muchechi handitika munoparidzirwa same gospel. Saka zvarinoita gospel riyari yamanje rinobva rakuisai pa same level. You understand? Zvekuti maneeds enyu anenge ari achida kuenderana kuziva kuti mese muda kuchata nekuroorana. You understand? Zvasiyana nemunhu ari kubhawa kuti mumwe ari kumwa we30 rand mumwe ari kumwa we50 zvakatosiyana. Handwana. Saka anone mari shoma gara watoenda kuchechi. Handwana. Zvavharana. Vakomana tinoda kukutendai nenguva yamatimba iyi. Bwezika nguva dzedu dzinenge dzafamba stereki. But thank you so much, we enjoyed. What do we do? We have to have a continuation. I believe there are so many people who still have mafungiro about what you guys are saying. I think we'll come back mangwana. We'll try to come earlier. I think 6. No problem. 6-7. We'll come back. Tonyatsoitaura futi nyaya iyi. Bwezi ndiri kunyepera yangu mwana. Zvimwe zvese tingabvumirana. But nyaya yekuti zvinhu zvitori automatic. Yes, I'm not trying to say kuti mukadzi haafaniri kurova munhu bhegi. But chikuitika chekutika pane kanga muitiro kari kuzoitwa nevakadzi so handitika kekuti zvinotonzi hanzi hazviite kana usina
kuuya nebhegi hapana dhiri. Aiyo mana. Handisiri ndega ndikurwadziwa. Aiwa sataenda mashoko aya haangobude pese pese. Handiona. Pane zvinhu zvinenge zvaitika kuti mashoko aya azobuda. Especially kana murume achinyepa. Ndopaanozosvika pakuzonzi aiwa kaiwe ultimatum. Iwewe chinhu ichi haulume kana usina kunge waita zvakare. Haangobude mashoko aya. Zvichimboitirwei? Ozatichika. Ona sha. Kana vanhu vachinzi vari kuchachurana nditi fanike panyaya dzekuchachurana ndopapashanyondetsa nyaya. Kana vanhu vakati vada kuchachurana kana kuti vadaita sei fanike vanhu vachiti uri mukomana nemusikana kana kuti chii. Kana zvichinzi vanhu ivavo vari kuzopinda mugumbeze kana vapinda mugumbeze why is it that because kana tapinda mugumbeze handina kupinda ndega vanhu tapinda tese ka ende kana tapinda imomo tese tiri kuita zvese zvatiri kuita tese tikunakirwa tese then tapedza tese iwo shangwa nditi nechikweredzi chekufanira kubhadhara ndobhadhara chibhadharirei isi tapinda tese deva kuri kunzi pane anenge achidhitirioreta iwewo kana ndikapinda newe imomo uri kudhitirioreta here pane chiri kubva here pauri hapana saka uri kana muri mukomana nemusikana nobody owns anybody, right? That's number one. Exactly. But number two, yes, the secret iri panapa. A man is a provider. You get what I'm saying? Kana awa mukadzi wangu ndo pandoita provider. Kana ndisati preparation yekuita mukadzi wemunhu handiti ndo dating necourtship. We are preparing to become. And so in other words, we are exercising. Zvinoitika ku training ground mudharaka ndezvekuti kana tapinda mugame ka teta ku master my skill. So how can you say you are going to take care of me kana uchadza kubota take care chiri mukomana nemusikana? Ona mudhara tichaita vasikana vanga ndichadana newe nhasi muna November tadharambana ndodana nemumwe mangwana makuseni tadharambana ndichingodaro ndichinzi rohwa mari cheteyo rohwa mari chete no kana wa prepare iwo izwaka iwe hautsvage musikana usingaende kuroora iwe handiti hear me kana munhu anotsvaga musikana handiti wauda kuroora handiti aiwa pane chivangu kuti munhu anenge achitsvaga musikana wekuchachura saka kana utsvaga musikana wekuchachura unogororamba kubhadhara seiko aiwa ndechibhadhara ndo pane mubvunzo ndobhadharire chii bhozi kana ndichikuchachura tikuchachurana ini kundichachurawo hati munonzi kuchachurana uyu musikana kana ari anenge akudzwa ndokuda ka unogona kuzomuudza izvozvo asi kana uri wamudzwa ndokuda ka bhadhara aiwa chaona mina ndimbokudza inini ndambokudza zvakaitika kwandiri nini personal handiti ini wangu mukadzi inini handiti mukadzi wangu inini haana mboita ndikakudza ti ini aitondibhadhara renti chaona aitondibhadhara renti noti ndasina mari ndaitomuzana handina mari yekuti ndibhadhara renti obva andibhadhara renti inini uza but mari yacho ndandinayo but ndaimuti ndibhadharire renti ozati reason yanga iri yei patime iyoyo mareasons anosiyana siyana but kwandiri ninika ndaida kutoona totika bozi pane vasikana vanonzi vanoda mari stereki handitika ndaida kuona kuti anoda mari stereki here patime iyoyo ndaisatombeta kana kuenda munaye muchikenini kana paine asingaendi ndaitaura kuti akatomboniti ande kuchikenini ndounonditengera taiti tikaenda kuchikeni kana kunandozi iye ndiye aitonotenga bozi ndaigara ndichimudza kuti handina kana mari handina kana sendi zvosvika pakuti akasvika time mira right chekutanga tikaona maichitima toda tovadzoserwe mari dzavo handitika tikavaona toda tovadzoserwe mari dzavo chechitu inzwaka maichitima ava vanga vaine capacity inzwaka maichitima vanga vaine capacity handitika to do all those things. Exactly. Saka situation yakasiyana ndozitaura naShadhaya ona ndozitaura naShadhaya Shadhaya ari kuti musikana iwe kana uri mukomana ita musikana ane capacity inyaya dzecapacity ozatichika ukatona asina capacity yekugona kukuti iwe ufunga kuti iwe urutaura kuti hanzi unofanira kuita zvese alright what if iwe kana uchienda kubasa tomboti kubasa kwacho wobva waregedza kuenda kubasa apa maane mwana iye asina kana capacity kana yekutenga nyaya yatitaura panapa iri simple kundai regedza ndikudaiwo so kangana hauna kunzwa here maititi havana kubuda here vachiti zizi vaidya mari yangu hauna kuzvinzwa here izvozvo vaida Olinda haana kubuda achiti taita naidya mari yangu aiwa pindura
right saka nyaya haisitombori yekuti vasikana ndo vari kubhadhara vakomana ndo vari kubhadhara vasikana. It's not it. Kana munhu ari in the capacity of doing it handitika there is nothing wrong. Exactly. Takuwirirana manje ukadaro zvinoita kuri hanzi ndingi ndiyega aite chete hazviiti ikozinozatika kana ari semukadzi wangu ikozino kana ari semukadzi wangu ndiye akuchindirowa bhegi manje because ini ndauzati takasainirana kuti ndakuchijirowa bhegi ndinorowa ndakasununguka ipapo kuroti ndinonzi ndipe data ndonzi ndipe data nemunhu wekuti ndichipedza kumutengera data akutotora picture yemazamu ake achitumira mumwe munhu ipapa hatizotauri because hatiziye but sasana ambotaura inonzi hanzi pride yemurume handitika varume vane pride yavainayo handiti yekuti nyangwe ndisina I don't want to show out kuti handina handitika I want to be a provider as much as I can handiti ukazonowabvunza vafana vainzi aidya mari dzangu aita sei somehow zvinenge zvakatora pride yavo. Mukadzi kuti azozvitaura kuti murume aidya mari yangu haasi kuzvitaura kuti iwe uziye but ari kuzvitaura kuti akunyadzise handitika kuti as a man you fail to provide. You understand? Saka dzitori nyadzi zvakafanana nemukadzi anotuka kuti une kadora handitika ndozoita vakadzi ese mukadzi anobva kuti nekadora wenda anokaziva kati akaziva anongoti nekadora chete ndizvozvo saka mukadzi for mukadzi to come out achiti waidya mari yangu handitika ari kuedza kukupa message kuti iwewe hauna kukodzera handitoona hauna kukodzera unge uri murume uri girlfriend instead yekuti unge uri boyfriend. To add on kune zvekutaurwa namukoma radio adziri girlfriend mukadzi vakaita vanenge vakapinda masituation akaita sana mukadzi anenge akapinda masituation akaita sana maititi nanaolinda sezvekutaurwa naradio kuti vanozotaura in order to destroy pride yako anotaura kuti ndakaspenda mari pauri why so that ari kuedza kukuratidza kuti you were not man enough handiti the reason why ende zvichidzokera sezvataura namukoma radio kuti a man is a provider unofanirwa kutoprovider handiti ndosaka uchiona iwewe murume ukaramba mukadzi hapana pekuti uchafamba uchitaura kuti ndakakutengera jini iwewe ende waigara mumba mangu ndaibhadhara rent semurume you cannot say that. You can't say that. You can't say that. Waitofanirwa kubhadhara rent. Even vanhu vanobvunza kuti uri kupopota kuti hanzi ndaikubhadhara rent saka waida kuti haana bhadhara rent you see. Isusu tiri kuti vanhu muri kuti hanzi ngatiite inonzi equality yacho there is no equality. Ininika I stand for nyaya dzekuti hakuna equality like what you are saying handitika but ndiri kuti vakadzi vari kuti ngatienzanei takaenzana hakuna chinonzi uyu ndiye ari nani uyu ndiye ari nani saka chiri kunzi inzwaka tarambana chiri kunzi ngatienzane kapa inzwaka chiri kunzi ngatienzane apa kapa chiri kunzi ngatienzane unofanira kuchibata kuti chii right handitika nyangwe tikanzi ngatienzanewo hapana paunotakura nhumbiwo right hapana yastika yake yastika inenge alright madzoka ndoda kutarisa ndikiri internet yangu pamene zviri kuita panapa aya ukaona tichika tatofura 2 hours dziya unozati ekutamba sekuseka hazina vimba hanzi maitima vanenge vachava mufesi kwenguva ati maitima ndiwo munhu hanzi akagarika manje kavasingazivi vakagarika maitima varina unozi kufara zvirita unozi kufaya izviso mukusamaraiza hangu inini kundaya unoona nyaya I think chiripo ndechekuti inini chandinonyatsoona trick iripo especially negeneration yedu vafana vechidiki vedu vamazuva ano inyaya yekungogara pasi nemunhu wako muwiri because you find kuti unowa mwana wekuti unogona kugara pasi nemunhu wako anditi kana muri vanhu vari kudanana pachokwadi kwete zvekuti zvekutongotambisirana kwavo kana muri vanhu vari kudanana pachokwadi inini I believe muri vanhu vanogona pasi mobvumirana kuti chamara ndiri kuona situation yedu inini handiwane ndinowanawo kusvika panapa
kana une bhebhi rino reason rotaura kuti okay iwe shamari I understand situation yako number 1 2 ndino appreciate kuti uri kushanda and uri kutry uri kutsvaka zvinhu hazvisati zvaita but hopefully nerimwe gore zvinogona kuita handiti mawirirana kudaro maonesana kudaro inini I believe kuti kana muri vanhu vakaonesana kudaro ndo paipe pekuti muno understandana kuti iye zvino nhasi tadecide kuenda out musikana wako kana ari musikana wako anonyatsa kuunderstand anonyatsoziva kuti hai inini bhebhi wangu nemaitire etundu wake budget yake i700 inini hangu semusikana wake but pa700 yake ndinoda kumucomplimenta ne400 rand budget yedu yobva yaita 1.1 bhebhi handetodya mari I think chimwe chinhu chinozoaffecta mageneration yedu iyo nyaya I think yepressure yekuti dzimwe nguva sezvambotaura paipe kuti tichitanga kudanana ndine ndakamupa impression yekuti every weekend ndinomwa champagne and dzimwe nguva it's unfortunate because pakadaro mukomana ndione problem because zvishwa iwe ndiwakaratidza musikana kuti ndoka life kanorarama baby inini ndinogona ka life kekumwa champagne but nekufamba kwenguva toziva kuti champagne hausiri waitenga ndikundaya yaitenga saka musikana pakadaro ane right yekukudza kuti hayo shamari iwoga uri kunditambisira time ndiwo wakaniintroduce life yekuenda out ndiwo wakaniintroduce life yekuti paweekend panodyiwa 5000 rands and then iye zvino hausisina mari wakutanga kutaura kuti musikana anodya mari chichichi yako ndiwo wakandiintroduce mulife iyo ndiwo unofamba uchisplasha mari because iwo haungandudze kuti iwo tinoenda out kunight club wotenga doro re7000 rand then manheru taakuenda kumba wotaura kuti you can't even afford kundipo 500 rand hazvishandi even iwo kundai right now ndikaenda newe out same face wangu tiri mafirst trip kundai wo ukasvika ukatanga kutenga doro ndikaona bhiri re10000 handiti inini kana ndisina mari unofunga kuti same face wangu pane pandichatadza kuti kundai chamari ndipo 1000 chamari nedoro rese rauri kutenga chamari kudheni kwangu hakuna obviously ndinotokumbira saka zvakangofanana noni musikana she's well within her rights iwo kana wakamuratidza but musikana wo kana achitanga kudanana newe achiziva kuti unotengesa mutakshop hautori nawo she must also understand the situation you inenge iripo ndo maonero anditi aiwa thank you so much mukomasa san right akumana ava vanyaya kai aiwa zvakware kuzinotizitara mangwana guys we are going to be here mangwana we are going to be continuing nenyaya iyoyi feel free to contact me muinbox mangu if you've got any suggestions about the topics that we are talking about andichika unongoya kuinbox kwangu paInstagram kana kuti pafacebook page kana kuti pafacebook account yangu you send a message papa. Thank you so much Nkomasa san. Right, so guys I will see you tomorrow. I'm seeing some of your comments. Thank you for commenting. Radio kunakidza azoita challenge hazina edit seat nanhasi yes nanhasi chamari nyaya changa kunakidza radio ke kuda mangwana iwe mdhara yewe nyaya yako tinyatsoipedzisa because network yaRadio Kunakidza yazoita ma1 but guys go and subscribe to Radio Kunakidza is got a YouTube channel and I love the content inenge irikoko urikuona nonga mavanza Radio Kunakidza achiuya nenyaya dzakawanda mana manyatsotaura saka thank you so much guys hanzi ndinouya naRadio Kunakidza. Thank you. Sandra Akoshile, thank you for being with us. Guys, don't forget to subscribe to Sandra Akoshile, Kosti TV, Salis World, Creative Horizon. These are YouTube channels. Go and subscribe to those channels, guys. When you are and no farira zvakanyanyisa, and I'm seeing Creative Horizon TV. Yes. Thank you so much, guys. Definitely Mungu. Apana mwana wakaida kupinda vazitadza kupinda. Sorry guys. Mangwana, we will be here and we will be enjoying ourselves. Tichitandara zvedu kuma 7-7. So I will see you. Don't forget to subscribe to this channel. If you're watching this video from Facebook, please unoya pa YouTube ungosubscribe kuna kunda ichitima. Because pane nguva yatinobeta mamwe videos atisingauyise ku Facebook. So anenge angori kuno chete ku YouTube. Saka thank you guys. I will see you in the next video.